Pane zvinorema zveupenyu hwangu, ndotarisa imi, ndotarisa iye, upenyu hwangu. Pane zvinoreva zveupenyu hwangu, ndotarisa ini, ndotarisa iwe, upenyu hwangu hwandinorarama. Nhasi ndorara here mameseji ari panapa. Like, itai fast guys, itai fast tione. Nibufanonzo wangu mningino wangu. Hello, Yes, sister. What did I do? Kochi. Alright, iripo usacheme korucheme usiku uno. Alright, totaura mangwana then. Chii futi. Totaura mangwana saka. Alright. Hanzi tadzoka tete shumi. Tete shumi. Asi nemiseri kuti shumiro rabhebi. Tete chaiwa murisei. Murisei tetezi. Nemiseri kuti shumiro rabhebi. Ndizvakaoma vedu we. Baba kwangu vari kufona. Ndokumbira kufonera after live, ndiri pa live. Anzi ari kuchema ndiani? Madiaries angu vani, madiaries angu. Madiaries angu, madiaries. Shumira is actually a nice name. Hey, sakata mazita kwana Shumi, amupurisa, detective, abamangwana, mwindiripi, abamangwana umwendiani, mwindiripi. Social worker. What do you say? Guys. Alright, guys. Right. The guy in the garden nango ndakuona guest ndakuona mu comment section, right? Enjoy guys. Nyaya iri kuya iko zvino. Debt collector. Hey, iyo debt collecting ikai vanhu vazara ku WhatsApp kwangu kuti ndite zvikwereti ndikote zvikwereti. Asi nai guys, kana mchindi chima kuno koleta zvikwereti zvenyu musina pamari ya airtime, nemchindi ndino koleta nei? Hani munani pa mari ya airtime? Ndoenda kuno koleta zvikwereti. Zvino mukangana nyaya dzenyu kuti sisimeli munhu akati izvi dzawanda handi sisimeli unoisa airtime. Waisa airtime uti ndaisa airtime yangu yo sisimeli. Kune munhu akundidlira mari, akandlira mari yangu. But ini ndichagora basi airtime yapinda. Totofonera munhu ya, totoya pa live. Saka iyo show yema debt collecting guys, vese vari kuziva kuti vakaisa ma message ku WhatsApp kwangu. Mogara makanda ma airtime enyu, antika totongoya kuzita show ye debt collecting. Musiwo yo mutongoya ne manamba enyu makatogadzira zvakatokwana. Uchifona chiri pa manamba mutichofonera munhu wako yeye, ma airtime enyu makatisa kudhara. Animona, ma airtime enyu makatisa kudhara.
saka musazoya kuti foni ndi munhu akadekade hamuna kuisa airtime saka ini munoti airtime ndiwane pasikana ndiwanepi airtime asikana isai airtime chero idzo mbinga dzangu dzekuuk dzamunenge muchitikaidzindiisire maairtime asikana angati vahurewo tsitsa beduwe ngatisadaroi anditi kana une nyaya yako hazvina kuipa chisa nyaya yako gara waisa kuti ndaisa airtime yangu yesisimeli handika munhu anda kufonegwa uyu nyaya yangu ikamira yakadai ini ndoona ndonyora pasi uyu ningu wabhadhira airtime yake nyaya ndotouya pana kuti musi debt collecting musi wakati ndichitotevedza kufonera vese 11 tichitokoleta zvikwereti handika tichitokoleta zvikwereti tichitoenda takadaro handimaona hanzi munofanirwa kuvhura bhuku shuwa ndini mai vasikana chokwadi ndichatovhura bhuku ndonyora pasi kuitira kuti ndisakangamwe kana mukangamwa zvinhu zvenhema munokangamwa kamangwani ndozvinonetsa mukafunga kugara une bhuku animona saka gaizi zvandakuita ndokumbirawo chinhu wani panapa nyaya tiri kuda kuti tipinde naye munhu kola wandiri kuunza right now ndiri kukumbirisawo nemweya wamwari guys musajaje munhu atokumbirawo nyaya yekuti please ndokumbirawo musandijaji pane zvandakaita zvandichataura handitika kana kuti zvandinoita ndokumbirawo kuti musandijaji handiti saka ndachikumbirawo kuti vana jaji Judika imbomirai mumbonyatsanzwisisa kusvikira kumagumo handika muone kuti nyaya inotaurikawo sei munhu handiti muzvinzwirewo handitika anogona kuti voisi yake remunhu mudiki asi munhu mukuru chaichai mukuru udarikawo inini munhu akutaura nyaya yapa munhu mukuru udarika inini handiti saka please vana jaji Judy ndanichikumbirawo mumbomira kujaja ne atokumbirawo ndokumbirawo kuti hanzi nemari kabhodhoro nai zvako sekairunyowa nekamari kekabhodhoro kacho handiwazviona amarula uchimwiramwira uchiwira apapa uchikoleta uchitukwa because padebt collecting unenge uchitukwa unotombotukwa utombomwayiwa cheko cheko uchimwayiwa uchitukwa kuchizvimwira hako kumwe uchihwinawo kumwe uchiruzawo kumwe uchitukwawo kumwe uchingosekererawo zvichienda zvakadaro handimaona sundirisa paypal apa kuti isai mari doro mupaypal umu hamuisi mari china mupaypal saka mene ndomwachi ini ndiri kushanda basa kudai I'm working munisa paypal ma20 ma10 hanzi sibankuru diaries ngavaise airtime imbingaud nai memory mufika baba diaries wakamboona baba father diaries wakamboona pa diaries vachikuisirai airtime kuti ndifonere zvikwereti zvenyu mupuwe mari dzenyu imi mugonodla kunandosi kana newewo pari fere father diaries voisira iwewe airtime kuti tikolete chikwere chako wopuwako mari yako wapuwa mari yako tora mhuri yako wapuwa mhuri yako enda kuspare handika kana kuspa kumamasaji siveri vanongoita basa kungobowera mahara avo vari palive vachingobowera mahara father diaries vachingoisawo nedata racho paside neairtime yacho paside ende zvakaoma kana uchinzi ndimiwo chero kuchinzi ndipashwa nejafa chaya anochiti ndine mari hazvibudi munhu nemunhu mira neairtime yako kana wamira neairtime yako ini ndoita basa rangu ndomira neairtime yacho indoita basa rangu kana mari yako yabuda wotengawo chibhodhoro ndizvo zvoka right regaitidedze kola wedu tione kufamba naye chimufonera manje muchatanga nekundiregerera vakoma muchatanga nekundiregerera mangoonawo nyaya zvamazviona zvazviri pana nditi saka ndandaona mchikati mungatoti asi vandiiginowa asi kana izvo inaitofunga kuti vanongoya tongoti tokurumidza kubata ziporosiri izvo ziporosiri zitsotsira kupedzisira zvaro zigirivhani chairo zidhirimbani chairo animaona zvakaoma right vakoma toda kugamuchirai pano don't worry chikumbiro chenyu chamataura kuti judgment ndavaudza kuti please let's not judge munhu ngatiteerereiwo kuunderstanda sometimes zvinhu zvinoitika muupenyu hazviitiki nekuda kwedu zvinoitika nekuda kwemacircumstances akasiyana siyana sepanyaya yamuchanzwa ipapapa handi saka ndoda kuti musununguke zvenyu take your time muite free ndozati muri murumu menyu munyatsoita free tiri muchinyatsotaura kubva pakutanga tichifamba nenyaya tichienda tinyatsonzwisisa ndinokuchingamidzai vanhu vese vari pamadiarist inini ndauyawo nenyaya yangu ndiri one of them tiri vamwe chete pamadiarist tiri like a family in fact saka nyaya yangu yandikusangana nayo
ndeyekuti inini takabva in fact ndakaberekerwa kuMozambique. Ndakaberekerwa kuMozambique, mai vangu vachizobvawo kuMozambique vachiuya kuZimbabwe. Mai vangu vanga vane vana 6. Inini ndiri number 4 mumba medu pokuzvarwa. Kunoti vakomana 2 musikana kuzotera inini, kuzotera musikana, kuzotera mukomana 6. Saka takazouyawo kuZimbabwe nandiri kuma8 years tichisvika muZimbabwe. Saka anyway tichisvika muZimbabwe, mai vangu vakasvikirawo kumafarms. Ndoko vakasvikirawo vachishanda paplazi. Vachishanda paplazi kudaro ndichibva vasangana nawo nemurume wakasangana naye wanga ari kuMalawi. Murume uya aiva ari manager paplazi ipapo. Ndobva vangofarirawo mai vangu, asi murume uya anga nevakadzi vake 2 kudhara. Mai vangu vakabva vaita mukadzi wechi3. Saka wati mai vako vaive nevana 5 handiti? Wati vaive nevana 5? 6 muri madzibaba akasiyana? Alright. Vekuti first born second born wangu nababa wavo. Okay. First marriage yamai vangu, baba murume wacho akabva angotanga kupenga, ndobva angotsakatika, haana kuzomboonekwa. Ndo history yandakaudzwawo. Pana sisi vangu vanosiyana neni, bva varoorwa, havana kugara vese, vakagara bva vangozosiyana. Nababa vangu bva vasangana nababa vangu bva vangoitiswa mwana, bva vasiyiwa vane nhumbu. Vasiyiwa vane nhumbu ne3 months. Baba vangu vachibva vazouya nzi vachibva vanipa zita, kundipa kwavakaita zita randinaro izita rahanzvadzi yavo. Vachibva vangoenda vanazombooneka. Bva vazoroorwawo nomoticha, ticha waibva angovanyeperawo, anga nevakadzi wake havana kuzombogarisanawo. Bva vasiyiwa vane mwana musikana. Bva vazoroorwa futi sangana nomumwe murumewo futi vaingo wechi number 6. Ndobva vazopiwa, bva vasiyiwa vane mimba yemwana mukomana. Ndobva takazosimuka kuMozambique tichibva tazoenda kuZimbabwe. Mwana uya anga tori I think 1 month something. Anga tori 1 month. After 6 weeks mwana paakangodonha kuvhuvha taenda kuZimbabwe. Saka patakazosvika kuZimbabwe manje ndopa vakasangana takasvika kumafamu kwana mazoko. Saka ndopa vakasangana nemurume wekupewa wekuMalawi, kubva vangowirira nawo. Mai vangu bva vangodiwawo nevana vavo 6. Murume uyu anga nevakadzi vake 2, but vakadzi vanga vasina naye vana. Vanga vasina vana vese nevakadzi 2. Mai vangu vanga vari mukadzi wechi3. Asi previous first marriage yemurume uyu anga tone vana, mukadzi wekutanga akanga afa akasiya vana 3. Saka vana ava vanga vatokurawo kudhara, vanga vakatoroorwawo kudhara. Mai vangu bva vazoita 2 vana nemurume uyu. Murume uyu akatichengeta paplazi pepe, tikagarisana. Vakagarisana namai vangu, taibatwa zvakanaka, handinganyepe kuti takabatwa zvakanaka, tichigara taigara hedu mu1 room imomo. But muri 8, muri 10 mu1 room. Aiwa. First born ne3rd born ndo vanga vasara kuMozambique. Okay. First born ne3rd born. Saka second born neni nevamwe 2 ava tabva taenda kuZimbabwe 3-4. 2 vanga vasara kuMozambique. Saka patakasvika kuZimbabwe takata 4 plus mai vangu. Saka taingogarawo muroom 1. Asi mukuru uyu number 2 anga atotsvaga yake imba, anga atogarawo ega semunhu angati kureiwo, anga atokura kudhara. Saka taingogara tiri 3 ini namai vangu, 3 inini nemusikana nemukomana namai vangu, toita 4. Saka anyway baba vakatichengeta zvokutichengeta zviye, nevana vavo vaitongotiorawo si vana vavo, bva vazoita navo vana 2, bva taita 5 mu1 room memu. Saka taingogarawo paplazi pepaye, tagara paplazi pepaye. Saka inini ndakazokwanisa hangu 11 years pandarepwa. Urikundinzwisisa? Pandarepwa kudaro engeri wanga ari maneba, wanga ari munhu yanga ari muneba ihanzvadzi yeshamwari yangu wandaitamba naye. Anga ari muneba. Vaandirepa asi anga ari married, anga tone vana vake 2. Vaandirepa kudaro pandanogara kuhospital zvo zvokuti mwana ndarara nemurume mukuru. Ndichiri mwana mudiki pandaendeswa murume wevhatiza akaita nge1 month asingaonekwe. Ndobva abatwa kudaro. Ndobva akazouya ega achiti achizvininipisa kuti ndindakarepa mwana. Nyaya yebva enda kukoti. Enda kukoti kudaro pandatagara nyaya ichinoenda kukoti. Taingogara nababa vedu ivavo zviro zvokuti upenyu hwangu hwakaoma. Taingogarawo paplazi tisina kana bhutsu, tichiendawo mapub toilet, tichipindawo matoilet tisina kana bhutsu. Zviro zvokuti kuchikoro tanga tisingaendi, mai vangu vanga vasingakwanisa nobhadhara chikoro pavana. Kusvikawo ndikurewo kubva ipapo
ipapo kusvika 12 years 12 years ndopa murume uyo bvaazobuda kubuda kwakaita akazobuda nerufu akazofa murume akazofira mujeri bvaazobuda saka nyaya ndopa yakazongopererawo pakadaro saka ndine 13 years ndobva ndazosanganawo nomukomana wandakasangana nawo kuchechi anga ari mwana womufundisi wezayoja bva ndazopiwawo nhumbu in terms of 14 andatova nemwana urikuona ndava nemwana kudaro apo kuchikoro handina kuenda kana even grade 1 kumba kwedu vese kubva first born kusvika ku7th born hapana munhu akamboenda kuchikoro kusvika ku8th born yakatozomboiti endewo kuchikoro nekuda kwangu inini because kubva ipapo pandakazongoti mubva mukurekwa bva ndazoita nhumbu yemukomana wanandinaye ndobva ndabva ndazvara mwana age of 14 mukomana ini andine 14 mukomana wanga ne18 abereki ndobva vasongoto vana vachiri vana vadiki hazviite ndobva hanzvadzi yangu bva vati hanzvadzi yangu mukuru wefirst born kumozambique yakazouya chitsvaga mai vangu bva azotiona kuzimbabwe ndobva zvikanzi hazviite kuti vana varoorana vachiri vana vadiki bva vangochengeta mwana wangu bva asviko mwana wangu aitoshedza mai vangu kuti mama ini aitondishedzawo nezita rangu saka mwana wangu akazosvikawo mu3 years mwana wangu bva azoshaya infact ndine nhumbu kudaro ndobva ndakanosununguka ndobva ndakanosununguka ndobva ndanoudzwa kuchipatara kuti after 6 weeks wasisununguka bva ndanotariswa blood kunzi am HIV positive he was 92 at 14 here wakumana 14 years saka ndobva ndatonzi HIV positive saka hazvina ndakatadza kuzvigamuchira panguva yachona iyoyo ndikaudza vabereki vangu ndozvandasangana nazvo saka ndakabva ndagara saka ndagara kudaro handise mwana mudiki wona andisingambozvisawo mupfungwa mangu ndichingotambawo nevamwe asi first day randakaudzwa kam HIV positive ndakangofunga ndopaperera upenyu hwangu but ndakangora mai vangu ndobva ndavaudza saka mazuva acho kudhara munongozivawo simele nenyaya yekuti HIV kudhara yainetsa kuti HIV zvaita ngezvikuita corona izvi saka mai vangu vaingotya vachikuti pamwe mangwana mwana anogona kumuka akafa kana chii asi nekuda kwamwariwo ndikachengetwa namwari kusvikawo ndakurawo kudaro ndasvikawo kuma18 years ku17 years pandazoona murume age of 16 years pandazoroorwawo ndaroorwa kudaro upenyu hwangu wakatanga futi ndichingoshungurudzwawo nemurume handina bvira ndamboita kana peace mumba imomo murume achingonza vakadzi mumba achingondaabhusa kusvikawo ndazozvisiya ndaona kuti ezvonozvo mai vangu vane vana vadiki onga kune vana vadiki nekuti baba vaitichengeta vaivai vakazofa last born ane 6 months mwana wakaita naye wokutanga namai vangu anga ane 2 years saka ndanda kufaitira kuti dei ndangokwanisa kuwana mari ndaitotumirawo mari ndakabva ndatanga kungotiwo ndatumirawo mari ndichichengetawo vanin'ina vangu ndakanga ndisina kuona mai vangu vachitambudzika nevanin'ina vangu ndobva ndatanga kuitawo house girl mumba first before sandaroorwa ndabva mwana wangu ashaya ndakuitawo house girl ndakushanda mumba ndichitumirawo amai kuti ndikudze vana ndakanga ndisingade kuonawo vana neupenyu hwandairaramawo kuti taenda kumatoilet mapublic toilet tisina kana bhutsu saka ndaichengetawo amai ndichingoendawo ndichinogarawo ndichitawo basa remumba mahouse girl ndichipuwawo mari payday ikakwana nguva yepaybirthday ndopuwa off pamanyakumba ndonopa mai vangu mari kutengera vana zvokudya kana hembe ndodzokera futi saka ndakazosvika pastage yekuti nekufamba kwenguva ndopa ndakasangana baba murume akazotondiroora manje handina kugara kwenguva yakareba nge2 years bva ndazongosiyana naye achingondiabhusa pandatangawo zvezvongofambawo maraini zvezvonguti ndasanganawo neshamwari murodhi kusvikawo ndasanganawo neshamwari bva ndazotangawo kuitawo ndabva ndangoitawo zvekuita sacrifice mwe shamwari yangu akati unoona zvawakaita izvi wadi kumbomira hako sinse kuti murume wako aikurova chichi wadi kuita zvandinoita inini ndikati bvaandiudzawo anyway ndakanga ndisina choice nekuti kuchikora handina kuenda handizive kunyora handizive kuverenga zvinhu zvaingondishungurudza kuti ndoita sei apo ndinoda kubatsira vabereki vangu ndikasanganawo nemurume wendorara naye wondipawo mari ndoenda kumupa mai vangu ndotumirawo mai vangu chikafu ndomhanyawo ndoendawo kumozambique because from tiri kuzimbabwe ikoko before tiri kuzimbabwe ikoko pavakazoshaya stepfather mai vangu ndipo vakazoti ndaakudzokera kumusha kumozambique nekuda kuti murume ashaya mai vangu bva vadzokera nevana vese vavaenda kumozambique ndipo ndakasara kuzimbabwe ndaakushandira pandatsvaga mari nditsvagawo mari ndaanda kupinda kumabhawa nditsvagawo mari ndobva ndazovatsvagirawo stand kumusha kuruzevha
kana kunonzi kumukumbura bhodha kana vachikuziva vanhu vari madiarist kana pane vanoziva kunonzi kudande uko kumukumbura uko ndokwandakazovatsvagirawo stendi vagare koko nevana ininiwo ndichitsvagawo mari ndichivatumirawo saka anyway ndichiri kuzimbabwe before ndichiri nemurume wangu uyo ndazojamba ndichiri nemurume wangu effect ndakakura ndisingazivi baba wangu effect baba wangu ndakazobvunza mai vangu kuti ini ndoda kuziva baba wangu sei musiri kundudza baba wangu saka mai vangu vaingoramba nyaya dzavakaitirana nababa wangu ine handidzisimiri saka baba wangu vaiuya kuhope kazhinji ndakarara onditi ndiri baba wako asi ni zvaindinetsa nekuti ndakanga ndisingavazivi ndakakura nastepfather handiri mukundinzwisisa pandabvunza mai vangu vanga vakungotsika-tsika pandazonyeperawo mai vangu ndikati kana muchitsika-tsika inini hazvinditoriwo zvakanaka kana makufunga izvozvo ini ndafunga hangu ndimwe poison ndizviuraye nekuda kuti ndoda kungoziva baba vangu nekuti pane murume ari kuuya usiku achimira kumubhedha akamira kumakumba kwangu achindinongedzera kuti iwewo ndiwe mwana wangu ndiri baba wako saka ndoda kuziva baba wangu mai vangu vakatsika-tsika pandakazongovaudzawo nyaya yemushonga kuti ndoda kuzviuraya ndopavakazonditi baba wako handizoti varipo here nekuti kwaane makore asi kwaunofana kuenda kunonzi kutete mukundinzwa mozambique enda kutete kata okay apo nachiri nemurume wangu mazuva acho iyaya ndobva ndaenda kutete kuye zveshuwa kunga kune mwana mukoma wamai vangu akashaya mukoma mai vangu akashaya mwana wawo mukomana ndopandakaenda kutete ndikasvikirawo kumba kwahanzvadzi yangu ekazeni yangu iyoyo ndasvika kwakazeni iyoyo bva ndatongovaudzawo ndikati inini ndauya kunoku ndatokumbirawo murume wangu kuti ndiri kuenda kunoona hama dzangu ndangouya kunoda kutsvaga baba zvikanzi munhu andoziva nezvababa wako ka ndotokuendesa kumbe kweshamwari yamai vako vaimbotamba navo kumusha kudhara kumozambique ndikati ndovaziva zvinobva vandiendesawo kumbe kweshamwari yamai vangu pavakandionawo bva vatiti ingowana wakura chichi uri kugara kupi ndikati ndirikugara kuzimbabwe ndokwandakaroorwa shamwari yamai vangu veve ndopavakazonditi baba wako takavaona last week vachipfuura nepapa nemotikari ndichitovayeuchidza kuti muri kumboziva kuti murikumboyeuka kuti makasiya mwana here kune shamwari yangu saka anyway ndikati ndonyaya ndavingawo kunoko ndikutsvagawo baba wangu ndopavakanditi baba wako takavaona anyway ichidzokera kumba kwahanzvadzi yako ndokuziya kwahanzvadzi yako inini nichatuma mwana wangu unochishedza baba wako zveshuva vakatuma mwana wavo vakanotsvaga baba wangu vakavashaya vakati vakaenda kumalawi vavasiya meseji baba vangu vachidzoka kubva malawi ndopavakazoudzwa nevana vavo kuti ambotsvagwa namisisi ningi ndopavakazobva ikoko kumba kwavo vavaenda kumba kuti vakatoenda kumba kwamai vaivai vakati kwaanti vaivai shamwari yamai vangu kuti ndauya ndanzwa nevana kuti muri kunditsvaga zvikanzi pane vaenzi vada kuonai anyway tichatuma mwana anovashedza kana vauya muchazodzoka zvechiwo anti vaivai vakatuma vana vavo vakabva vauya kumba kwekazeni yangu vakabva vanditora ndobva ndaenda kugara kumba kwaanti vaivai ndobva vatuma mwana kunoudza baba vangu kuti vanhu vaivai vauya kudaro saka amai avo vanga vane vana vavo time iyoyo nanga ndiri kuma-21 years amai avo vanga varoorwawo nemurume mukarati vana vavo vangada taida ngokufanana mafesi zvezve saka baba vangu vachibva vauya nemunin'ina wavo lastpo nemba mavo inini ndakagarawo nevasikana uchitaurawo nyaya baba vangu bva vasvikirawo vachibva vaonana naanti vaivai shamwari yamai vangu zvikanzi ndakushedzai pano kushedzai kwandakuitai pane zvandoda ndikuudzei baba vangu vakasimudza murume kuti ndiri kuzviziva bhozi vaitaura nechirudzi chinyungwe chekumozambique inini nyungwe kwendinotaura nomaita yangu ndakakurira hangu zimbabwe ndinotoitaura fluent vachitaura nechinyungwe zvikanzi aiwa ndikuzviziva inini midzimu yangu yandiudza kuti pane munhu auya ndine mavhizita ndine vanhu vandishanyira mumusha anti vai vakati mazviziva sei kuti mashanyirwa zvikanzi aiwa inini spirit yangu ikunitaura kuti pane zviri kuitika panapa ende pane ndiri kuzviziva panapa pane muenzi asvika mwana wangu zvikanzi pavana vakagara apapo vana vese vakagara apapo muri kuvaona pane vamungafungidzira kuti mwana wenyu here baba vangu vakasimuka vakauya vandibata ruoko zvikanzi mwana wangu ndindakamupa zita iri ndiri hanzvadzi yangu saka anyway ndaziva baba vangu kudaro inevo vakanditora ndikaenda kumba kwavo ndikazivikanwawo vakandichedzawo ndikaonawo vana vavo hanzvadzi dzangu vanin'ina vangu ndikavaonawo tikafara ndikapemberwa mumusha kuti ndasvika ndikagara 3 months kumba kwababa vangu kwekwe anyway ndichibva ndadzokera kuzimbabwe ndaakudzokera kuzimbabwe baba vangu ndopa vakanditi ndine munin'ina wangu anogara kuzimbabwe ndichakupa phone number dzake neadresi yake zveshuwo baba vakandipa phone number neadresi ndichisvikawo kuzimbabwe ndikaudzawo murume wangu ndikati
ndandamudza kuti baba ndavaona ndichanonoka kudzoka ndakasvika kuzimbabwe ndikaopawo murume ndikati ndofoni nhamba dzemunina baba wangu bvatavatsvaga bvatavaona vaigara kwaakiti bvatavaona tavaona kudaro zvesho vakandigamuchirawo mune mufaro vachifarawo kuti mwana mukoma wangu ndikavaudzawo kuti ndo ndaigara munomu chichi tikazoona nemunina baba wangu tikatanga vafambidzana kusvikawo tafambidzana nemunina baba wangu kusvika ndopa ndakasitanga kuabhizwawo nemurume vakamirawo neniwo zveshuwa munina baba wangu tiabhizwa nemurume kusvika ndarambana nemurume ndichibva ndatanga kuita zvekupinda zvekuenda ndasangana neshango nemusikanawo wandakasangana angariwo muhombe kwandiriwo ndaingomutorawo sisisi taingolojawo tesifambafamba ndailoja ndaingomurespekta ubva nditi zvawarambana nemurume kudai since uri kuti hauna chavakamboita kana kunyora haukuonekana kuti asi zvauri kuda kuti urarame ona varume vese vari kungonetsa hauna kana boyfriend kana chii waramba siyana nemurume the best way ndobva atanga kunditsanangurira kuti deiwadai ndopa akatanga kuti okay ini ndoenda mumabhawa andinoenda handiende kumanight club handiende kunotsvaga varume kumanight club kana kupi ndinoenda zvekumahotel kuma5 stars hotel ndopfekawo semunhu ari kuenda kubasa totogara kumahotel ndotenga drink rangu murume ouya kuzondinyenga ndopa vandipawo maidea ndozvikanzi okay warambwa nemurume kuda uchiya ugare kumba kwangu ndobva ndanogara kumba kwake kumaavenues ini andinowo ndobva ndanotsvagawo rumu yangu ndatsvagawo rumu yangu vandavhara dhoo rumu yangu vandanogara kumba kweshamwari yangu kumaavenues kunana foto ndakaromba kweshamwari yangu zvesho vakandidzidzisawo kupindawo kumahotels ndichitsvagawo mari ndichiwanawo mari ndikaonawo mari ndomhanya ndoenda kumusha ndonosiyira amai kusvika vachikudza vana ndovatengerawo chikafu ndovakirawo kaimba ndichingodaro kusvikawo mazuva achifamba murikuona saka hold on silence handisi kudeleta this live handi watoda kuti mukadzi wako waone I'm not deleting this live vanhu vari kukumbira nditokumbira musadelete tikuda kuti vakadzi vedu vaone maybe angafila zviri nani handisi kudeleta live plus guys imbomire kundimhorosa nekudidida handigoni kupindura kana munhu achitaura zvinotozondidisturba imi wacho mubva mafunga kuti ndikukuignore futi ndiye ndisiri but ndenge chida kuti nditsakanganise munhu ari kutaura enderera mberi ako munin'ini saka anyway ndandazowana wana baba wangu saka ndandakungodzokerawo kumozambique ndichionawo baba wangu ndichienda kumba kwababa vangu vachindipa welcome vanasisi vangu vakoma vangu hanzvadzi dzangu vachindiona kuti chiwirirana mafirst days chiwirirana end of the day ndakabva pane usisi vangu vahombe ndo vanyanya kundifarira seri ndiwo munhu wandakaita naye close kwandiri vachibva tichinjana manumbers ndichitaura navo ndichifonana navo ndiri kuzimbabwe ikoko ndichivhakachirana vachitombouyawo kumba kuzimbabwe ndichiendawo kumba kwavanogara kushimoyo saka anyway zimbabwe ndopa yakazotangawo kuoma mazuva ezvangoti zvakutanga kuoma kunana 2007 2006 zvakutangawo kuoma saka upenyu hwakatanga kundiomera zvezvekuti mari ndaiendawo kumusha zvezvekuti sisi vangu vakangoti ndabva ndaendawo kumba kumusha pandavaudzawo ndikati ndafunga zvokuti ndienda kusouth africa svika ndababa wangu unokuenda kusouth africa hawo ndikati inini ndafunga kuti baba munditoresewo passport ndafunga zvokuti ndibuda hangu muzimbabwe upenyu hwandiomera kuti ndichidzoka kuno kumusha kumozambique hazvichaita baba wangu vakamirawo vakanditoresawo chitupa ndikatora passport ndikazouya kuno kusouth africa ndauya kusouth africa simeri 2008 vana sisi vangu vachibva vashaya 2011-12 bva vashaya kudaro vane vana vavakasiya 5 vasiya 5 anyway vasiya vana 5 vai vakanditomunin'ina ndiwo pavana vangu vese ndiwo unotonzwisisa hauna mwana ndakakuona une rudo rwainaro but vana vangu ava vachaita kuti vaite vana vako ndikati zvina kuipa vana ava ndikamira navo ndikavakudza hanzvadzi yangu ndavakudzai kuti ndakabva naye kumozambique ari mucheche uyu munhu aingozvarisawo vanawo achingosiya vakadzi achingosiya vana ndichingonhonga vana vaine ndichingovaendesawo chikoro ndaingoitawo zvinhu zvakawanda ndaiwana mari simeri ndaitofaitisa nefamily yangu kuti I make sure kuti family yadya ndaifadzawo ndakanga ndisingade kuti vaite life yandakasangana nayo muupenyu hwangu handina kuenda kuchikoro ndakakura singapfeke bhutsu saka ndakanga ndisingade kuti vana hanzvadzi dzangu vaite saizvozvo kana ivo hanzvadzi dzangu vadikwa ndiri ndakatovakudzawo havana kuendawo chikoro asi ndaitovapfekedzawo zvinoonekwawo nevamwe vanhu saka ndavakudza vana vasisi vangu vaye vakura kudaro
ndichingoendawo ndichivavhakachira vachingotidzawo mama pandoenda kumozambique kuna baba wangu ndakatanga kusangana nemachallenges akawanda simiri vana vababa vangu vai vakadzidza vese vaane mari vakura vaane mari vamwe vabva varoorwawo vamwe vakarorawo inini ndaakusarudzwa manje handichakwanisa kana kuti ndivhakachire kana vana baba vangu zvizvo kana kuti ndikauyawo ndikaendawo kumba baba vangu vakabata foni uyu sister yenyu yauya iri pano havauye kuzondiona vakundisarudza ndini ndaiti ndikasvika kumusha ndina ndakutonokera vanhu madoo door to door chivanukira kuti ndauya nyangwe ndasvika mudzimba dzavo vakanga vasingandipe welcome iye yakakwana kusvika munin'ina baba wangu vaenda mbukudza iri kuzimbabwe ndakasangana navo vai kusvika vazondigadzikawo pasi vakati aiwa zvauri kuita izvi haufaniri kuti vanhu vanofanira kukuda nekuti iwe une mari pese pandinokwanisa kuenda kumozambique ndo ndine mari ndinavatengerawo zvinhu vanofara panenge ndisinawo mari havandionewo havauye kuzondiona ndikangoti handina kuyaone something kana kudawirawo zvimwe zvinhu havanongondimhurisawo enda vanenge vasina mufaro saka nina baba vangu ndo vakazonditi aiwa kana dziri hama dzepedyo vanokushedza semunin'ina watomukoma kana kuti mwana wemumba wemufamily havafaniri kukuda because unenge une mari ngavakude sezvauri munhu haafaniri kukuda mari yako vhura maziso mwanangu vanhu vari kuda ngokushandisa ndikati zvichova vakandipawo maadvice ndikateererawo ndikamirawo nevana vasisi vangu ava ndikati vachiri vana vadiki ndikavakudzawo vakura vamwe vakaroorwawo vese vatokura kusarawo wani ndiye atoriwo vachiri wechidika atari kuma17 years ndiye ndelast born vamwe vese vatoroorwawo vatone dzimba dzavo vana ava ndakakudzawo ndakasangana nezvinhu zvakawanda kurarawo nevarume simeli zvaunongoitiswawo munoziva kana uchiita chibasa cheche hauna choice mari yandawana ndomhanya kumusha vana vanosisi vangu ndomhanyawo ndichichengetawo hanzvadzi dzangu mai vangu vakazoshayawo 2009 vana hanzvadzi dzangu ndadzikudzawo hanzvadzi yangu ndamukudza nevanina vangu 2 vakanga vaita nababa vai vaenda vakudzawo vakazoshayawo umwe wacho wenumber 7 akazoshaya ane 18 years last born ndiye anga aripo anga akurawo ndikavakudzawo last born kusvika aroorwawo saka dambudziko randosangana naro simeri nderekuti zvinhu zvinondibata zviri zvokuti upenyu hwangu ndakaita chibasa ini simeri kusacrifice life yangu nevanhu vekuti hama dzangu hadziappreciate to one handina kuenda kuchikoro true ndakapinda muchibasa nezvandaisangana nazvo unosangana nemunhu achikuabhusa dzimwe unosanganawo nemunhu anotiita zvakati zvausingafaniri kuita asi nekuti hauna choice ndikundizwisisa ndotora mari iwe ndomhanya asi nai vakoma zvimwe zvamainzi itai zvamamusiri comfortable nazvo kuita ndezvipi just kungozivawo zvenyu unosangana nemunhu kuti kana kuti nditewo ndidyewo zvaunenge usiri comfortable kundizwisisa ndidyewo izvezvo kuti unenge usiri comfortable munhu otokudzawo zvimwe zvinhu kuti unoita zvakati unoda kurara newe nekumashure ndotoramba kuti aiwa zviite tinongomowa muvarunguwo vamwe vanhuwo muvarungu vaisanganawo neni vaingondifarirawo nature kuti mondifunza kuti sei uri kuita izvi ndovaudza background yangu dzimongowo ndipawo mari vasina kana kundibata vachindinzwisawo history yangu ndei ndikasvikawo kana ndikasangana neclient wanditi wai uri munhu akanaka uri beautiful uri mukati and you are beautiful zveshuwa ndiwori paprofile picture ndi you are beautiful zvekuti dhufunge zvekuti ende uri yellow bone kuita white udaro saka varungu vanhu vandasangana nawo vamuondoudzawo history yangu nebackground yangu ndei ndidzimongowo ndosanganawo nemunhu wonditimira ombonimisa kumwe 1 year achindipawo mari kusvika munhu yarizonetawo ndisiya muri kuona saka mari idzodzo dzese dzandaiona ipapo simera ndiri kunyipira ndaiwana mari handiri kunyipira ndaiwana mari asi tende ndikangobata mari ndomhanya kumusha ndichida kufadzawo vana vamai vangu ndichida kufadzawo nevana vakasiwo nevanawo vasisi vangu ndichida kufadzawo hama asi hama idzodzo dzandaifadza dzachona nhasi vakazondipandukira kuti against nini havandione semunhu ndikasvika pamusha handisiri munhu kana kuti ndichishuyiwa kuti ndionewo hama dzangu ndikaenda kudzimba dzavo havandiverenge ngindiri munhu saka zvinhu zvinogara zvakandibata kuti why vanavo vandakakudzawo vana vanzvadzi dzangu infact pane hanzvadzi yangu first born imba medu wendakakudza iwe first born akambosara kumozambique akazouya kuzimbabwe akazoshayawo ashaya kudaro akandisirawo vana 4
vadiki last born ine 7 years vane vavo vese ndikavakudza vesewo umwe ane 7 years ndiyasara vamwe vachona vatokura umwe wacho ane 16 years umwe ane 12 years umwe wachona ane 8 years akutokwanisa 8 years this year ndiye last born. I try all the best. Maria ndawana undamanya kumusha chandinakwanisa kutengawo chandaikwanisa dzimwe nguva ndazopesa ndatekenola kana hembe dzangu chikwanisa kuda kufadzawo hama but end of the day ondiona singa handisi munhu saka ndo zvinhu zvandakasangana nazvo muupenyu simeli zvokuti ndikazvifunga right now vana vasisi vangu vakazondipandukira kuita against nini otanga kundituka ndokuti saka muri ngomwa hamuna mwana hamuna murume hamuna kurongeka zvinhu zvandakasangana nazvo simeri zvinhu handikwanisi kuzvigamuchira zvokuti vana vandakakudza inini kushaya mwana simeri chinhu chakaoma mupenyu kunyipe Chema ako, let it out. Chema shubude ako. Sisi vangu vai vakatanga kundituka neurema wangu kufirwa kwangu inini akuzvire kuti handidi mwana mbereko yakaramba ndakapiwawo mwana wani naMwari Mwari vakanditorera ndikasara ndisina mwana ndakatraya kutsvagawo mbereko zvikaramba asi pamusoro pezvozvo ndakakudza vana vasisi vangu vakundituka kuti inini ndosaka musina murume hamuna kana boyfriend muupenyu hwenyu muita basa rongozvigarira mega nekuti hamufe makaona vana vakandikudza mashoko mamwe anorwadza ekuti nanhasi ndikafunga dzimwe ndinoshaya hope simeli ndakatosvika time yekunoda kuti ndinwe poison ndizviuraye kuti unozvibvunza kuti ndakasacrifice life yangu handina kuenda chikoro of course ndozvinzwisisa handina kuda kuenga mai vangu simeli I'm proud of mai vangu havasisipo asi ndikuda kuti vakatichengeta ndakachengetwa naamai kusvika vatikudze tiri 8 kudaro hatina kuvavenga nekuti hatina kuenda chikoro nezvinhu zvavakasangana nazvo muupenyu I understand mai vangu asi kuti ininiwo nenyaya yekuti dei ndiri munhu ndiri great pamharitsa ndaiwana simeri ndaizvikwanisa kuzviendesa kuchikoro asi handina kuzvifunga pfungwa idzodzo asi first thing ndaingoti family yangu chisiya ndabata chese family yacho asi vanhu vanaichibatsira vacho ndo returna back otanga kundituka nokuti hauna murume hauna mwana uchafa ngeimbwa ndinoudzwa mashoko mamwe anondirwadza simeri muupenyu wangu ekuti ndikanafunga dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti ndikuraramire muupenyu simeri chandakaita hapana ndikafunga life yandakariska muupenyu wangu makore ese ndichishandira vanhu vasina kana basa neni vasina kana mafeelings neni saka ndinozvibvunza kuti upenyu hwandikurarama ndewei ndinokazvigara pasi simeri ndinozvibvunza kuti ndimbori chii panyika pano ini handidiwe nehama nevanhu vacho vandakachengeta havandide saka ndimbori chii mukurarama ndikaita shamwari chaiyo ndikaita nyange handina kana murume anondinyenga nisimeri zvamunotaura kuti ndina beautiful handina munhu wandakambosangana naye kuti andipromisa kana kuroora chaiko kana kuti angambogarawo neni kusvikirawo chaiko ndigarewo neboyfriend handina and with the beauty yaunayo ka handizivi wangu nemanakiro wakaita so handizivi ndinoona murume akambondipromisa kuti kana uye tigare tese kana kuti uye kana pushu kana kundipromisa kuti ndichazokuroora mumusa hatina saka ndakazviona kuti ndiite kana yangu ndimanikidzire boyfriend yachona handina munhu anoda kuti ndiitewo boyfriend yake kana kuti girlfriend yake saka ndakangozvipinzawo mubhizi ndichitsvaga mari chingoita upenyu kutsvaga mari ndo life yandakararama muupenyu hwangu yekubva ndichibva mumba memurume iyeyo kusvika last year sisimeni gore rapera pakaita lockdown ndakaenda kumusha
ndaenda kumusha. Before that pandakazoya kuno kuSouth Africa nina baba wangu waive kuZimbabwe vai akati uri kuenda kuSouth Africa ndine mwana wangu ari kuSouth Africa mukomana akandipa nhamba yavo ndichisvika muno muSouth Africa ndibva ndakasvikira kuCape Town ndibva ndafonera mwana wavo ndikati inini ndoitwa nhingi baba wako nababa wangu mukomana nemunin'ina zvikanzi alright ini ndogara kupi ndogara kuDurban zvinozoita tichionana here ndikati hazvina kuipa ndichasvika hangu kuDurban zveshuwa uko Cape Town ndikagara nge3 weeks ndikazoya kuDurban kuno ndikamuona 2008 iyoyo ndamuona 2008 iyoyo akandigamuchira ndikagara naye nge3 months ndikamuudza ndikati ai ndafunga hangu zvekuti ndiende kupi ndiende kuMosa ndidzokere kumba ndobva handipa mari yebhasi but angaro Cape Town akanga nekuJoburg tunoita chibasa muri kuona tosangana kuti iye ndiye aiziva kuJoburg zveshuwa ini handinokwanisa kuudzawo hanzvadzi yangu kuti ndo zvandoita ndakati aiwa ndakuenda kumusha ndasvikawo muJoburg bva ndamufonera ndikati ndasvakirwa basa neshamwari yangu saka ndakugara hangu muJoburg akati aiwa kana uri safe its fine ndipo ndakasangana neshamwari yangu ndikatangawo kuenda out akandidzidzisawo muJoburg ndikatangawo kuendawo out ndichionawo mari ndichitumira vanhu ndichiendawo kumba ndichitumira vanhu ndichiendawo kumba ndiri muJoburg muno saka anyway nyaya yangu ndeyekuti saka after that now havana vasisi vangu ava manje vari kundikesa kuti inini ndichafa ndiri rombe hauna chauinacho hauna chaunoita muupenyu asi inini makore ese ndikaverenga simeri nemakore nemari dzandaibata simeri ndakatambisa nguva yangu yakareba ndichivachengetawo ndinozvibvunza kuti Mwari why ndakanyanya kutadzei ndinoda hama zvisingaiti ndinoda family yangu zvisingaiti zvingave ngove kana ani zvake ndinorespekta family yangu ndinoda hama zvisingaiti but nesacrifice yandakaita muupenyu simeri kuda hama asi havana basa neni vanondudza kuti ndichafa seimbwa hauna mwana saka zvinhu zvinogara zvakandirwadza every day ndikazvifunga kudai kuti ndikagara pasi ezvinozvi upenyu hwandiomera simeri kundiomera chaiko kuti munoziva beauty plus nekuramba uchikurawo handiti unochienda out unozvibvunza wega kuti ezvinozvipa handichada ndakazviramba chibasa ichi ndakazvidza ndikati chibasa ichi handisi kuchiitira purpose ndikuchiitira nekuda kuti handina situation handina solution yaringaiti kurarama but gore rapera ndakazviudza kuti inini handichada chibasa ichi dai Mwari andibatsirawo ndaonawo kana basa ningore mumba zvaro ndozvishandira nekuda kuti pandaibata mari dzecho dzakawanda ndakaita mari simera ndingade kukunyembera ndaita mari asi mari yacho ese yaienda ndichengeta hama neshamwari hama dzichiita dzandakachengeta nemari yangu inini chaiyo simeri ndaigara muSouth Africa muno handinabvira mumba ndabhonawo mvura yefriji handina kana kuzvifadzawo one day handinambotengawo kana chimwe chinhu chekuti chandingakwanisa kuonawo kana kuti bhutsi inodhura yekuti ndizvifadzewo chese chandabata ndaimhanyisa kumusha murikuona saka life yangu inogara yeshe inondibata kubva beginning kubva mukurepwa kubva kwandakabva kwese ndichikura ndichisacrificewo kubva kumafamilies yangu hapana munhu anoappreciata life yangu saka ezvino ndine vana vari kumusha kubva kuno lockdown gore rapera handikwanise kana kuti ndivatumire kana sendi kana ndivatumiriwo kana hembe kana chekudya chaiko vana vanzvadzi yangu kushaya handikwanise ndinogara ndichichema every day series ndinorudzwa kuti handina kana bhutsu handina kana hembe tete asi handina choice yekuti vana vacho vakawandisa kwandiri izvozvo 5 vana handisi kushanda ndakangogara izvozvo kubva gore rapera ndakangogarawo saka ndakazoti ndaenda kuMozambique ndikasvika kamari kananga ndinako ndopandakazotsvagawo stand ndatsvaga stand ndikazvitengerawo stand ndikati mari ndaona vanhu vakundipa attitude kuda havachataura neni havasi kumbondiviringa mufamily vamwe vanondudza mashoko ekuti nyange unofunga kuti baba wako vakafa panapa nyange mudhara akafa unofunga uchaona something iwo hausimbori mwana wapano ndinoudzwa magara mwoyo simeri mashoko nevana vababa vangu saka ininiwo ndinenge chingoti ininiwo tinouya pano ndakangozviudzawo kuti ndinouya pano ndichiona baba vangu kana musi waMwari vavatorawo handifungi ndichaita part of this family ndozvinhu zvandakazviudzawo ndakangoti anyway ngavaite zvavanokwanisa inini pano tinongoya ndichivaonawo ndichidzokerawo saka gore rapera ndakakwanisawo kamari kana ndakasevhawo ndichiti nditengewo stand ndivakawo pamwe 2 rooms
nditore vana vanzvadzi yangu ava kwandakakurira uku nditorewo vana vamwe ndivo vachazvichengetawo mangwana ndivo vana vangu vandichazogara navo nekuda kuti vana ava vasisi vangu vamwe vandakachengeta havachanditarisa havachandiona vakundituka everyday havana respect neni vanondudza mashoko anondirwadza saka anyway ndichidzoka last year December ndakabva ndafonera cousin yangu mwana wamunyina baba wangu wekuzimbabwe ndikamudza ndikati ndauya ndiri mujobbik ndirumbe kweshamwari ndakagarawo December iyo ndikatambirawo Christmas ndirumbe kweshamwari yangu asi handina pekugara zvinhu zvikundiomerawo ndaifungoti mwe lockdown ichapera zvikanzi ini handikwanisi kukubatsira nemari ndogona kubatsira nemari sofa but handikwanisi kubatsira nemari nekuti chaungakwanise chingokwira bhazi uye kutepe ndichibva ndakwira bhazi kubva kujobbik ndibva ndaya kutepe ndakaya mujanuary musi wa28 January ndakasvika kutepe ndasvika kutepe nekuti ndaitsvagawo basawo rekuti handina choice chero remumba kana mapart time ndikarishaya ndagara panapa ndakasvika muna vakanditambirawo mune zvakanakawo vakandipawo rumu ndiri kucottage kwangu kwandirozvigarirawo hanzvadzi yangu iye cousin yangu dhimakaniki akarorawo mukadzi mwindi life iye ndakagara pano kubva January simeri yakaoma ndife ndakazvikanganwa muupenyu muindia saka seizvo ndambokudza kuti ndakabatwa HIV 92 muri kuziva pa92 hadzisi nyasha dzangu mwari simeri inyasha dzamwari nekuti time yacho na vanhu vazhinji vakafa murikuziva wangu chimwari akaita kuti ndirarame kusvika nanhasi ndinogara ndakamutenda mwari nekuda kuti ndisvike pastage yandiri inoika vazhinji vakabatwa zvirwere zvinguva iyoyo vakatofa kudhara saka ndakazotanga mapiritsi 2009 ndakaya muno 2008 2009 ndopa ndakazotanga mapiritsi anyway ndauya pamba kwadzadzi yangu kuno kwacousin yangu vanditambirawo first week second week zvimwe mwedziwo wakwana second month yapera kwaFebruary March 1st of March ndopa ndakaona macharacters simeri yekuti simeri ndaigara ndichichema everyday ndichitorigreta kuti ndakabva hangu kuruzevha kuti ndakagara hangu maruzevha ngonga kuri nani simeri mukadzi uyu anondudza magara moyo buda pano zvikazoda ndiroudzwa mashoko munongozivawo vakadzi vemuSouth Africa vanotaura zvavanoda anondudza mashoko mamwe anondirwadza but ndinongoshinga kuti hapana kwandiri kuenda ndiri pano dzimwe nguva wobika chikafu uchipiwa chikafu achikuudza anenge achitaura nemadimikira upiwa chikafu wodya kudaro dzimwe nguva unongo akapiwa mari ndai kugrosari dzimwe nguva haatengi grosari racho pamwe hanzvadzi yangu anenge amboenda aswira famwe wozodzoka mausiku pamwe nenda ambara pamwe ndinoswira ndiri pamba ndinobva kuseni ndisina kana kudya dzimwe nguva ndogona kutora kana 20 rand ndinotenga maapple ndoisa mumba ndodya ndono mapiritsi. I remember there is a week simeri ndakarwadzi ndakapedza 1 week ndichidya maapple simeri ndisipenda kazvikangano ndainwa mapiritsi ndisina kudya but ndakazozvibvunza kuti mwari ndo upenyu hwacho pakaita kuti ndirarame here uyu simeri ndakafara ndakambotendera hangu mafacebook ndichichuza vanhu asi mwoyo wangu ukangopa ndakangosanganawo nepeji renyu zvakaita kuti ndite munhu ari strong ndaingoteererawo nyaya dzinouya pafacebook dzinouya papeji penyu asi ndakangozvitawo umwe musi ndane 2 years ndichikufollowa simeri asi ndaingoti umwe musi one day ndichazvitaurawo zvinhu zvaindidya mwoyo but ndakangoti umwe musi ndichazozvitaura. So why today ndangoyawo pano kuti ndiudzewo mafanzi enyu saka ndikaona mafanzi aya ndotaura nechiona hangu pafacebook ndinoona nge one part of family kwandiri nekuti handina chahama saka ndikafunga nhasi kana kuti musi wandinorwara kana kuti musi wandinokufa simeli handina munhu ndikoudze ndirogona kutovigwa nevanhu vandisingazive kuti ndikanangoti nhasi ndafira muno muSouth Africa simeli kana anything happen kwandiri kana handina munhu anondimiririra saka ndakangoti pandakangojoina ndakajoina Facebook uyu peji renyu ndakazvionawo ndikati
pamakataura zvekuti munofanira kuregistawo ndandichifara simeri I'm so grateful kuti zvine zvinhu zvandakaona papeji renyu zvinhu zvakawanda zvakaita kuti ndiite munhu ari strong saka nhasi ndauya kuti ndikudze nyaya yangu yandikusangana nayo simeri nekuti upenyu hwangu wandiomera kusvika pakupedzisira saka dzimwe ndinofunga kuti chekuraramira simeri hapana ndiri kuraramirei ndiri kuitei ndimbori ani kwandiri kuenda ndekupi kwandiri kubva ndekupi handina kuenda simeri saka ndoinyaya ndikusangana naye saka ndosaka ndauya kumafanzi kuti ndivaudzewo rororo ndendi kusangana naye mukati mekurarama kwangu zvinhu zvinogara ndine bhageji mumwoyo mangu handikwanisi kuti ndangoti nhasi maybe ndikazvitaurawo maybe ndichaidzokawo zviri nani ndikaudzawo vanhu vese vari kuteerera chirongwa ichi maybe vangandinzwisisewo hakuna munhu anonzwisisa life yangu mukurarama simeri saka ndauya kwamuri kudai ndikakwatirawo kana kuona basa haro remumba haro handina choice ndangozvifunguro zvechibasa handichada ndaneta simeri kubva ndichikura ndibva ndiri mwana mudiki handinamboita ijoya life yangu simeri handinabvira ndambojoya life yangu simeri nyaya yangu inondibata-bata dei handina kana hepi mulife yangu saka ndangozvifungawo kuti nyange ndikaona basa mundoda kukuzvigarira ndichishanda nyange remumba haro at least I feel much better than ndinomuka usiku ndoenda kutsvaga vanhu vandisingazive ndorara nemunhu wandisingazive ndichisacrifice kumafeminisi yangu after that wondijaja wondituka havandione semunhu saka makore esaya ndakafitira zvinhu zvakawanda aisacrifice zvinhu zvakawanda simeri kumafeminisi yangu asi ndoonekwa nhasi ndoonekwa ngeempty plastic simeri chinhu chakaoma right vakoma ndiri kunzwai nyaya yenyu yandirwadza ndachemawo yandirwadza ndidi kunyepa ndanyatsozvibvunza hangu kuti pane pamwe pokuti ndinosvora Mwari but ndaisa life yenyu yamuri kutaura apa ndikaisa life yangu apa ngati but Mwari ka zvimwe zvinhu zvandinenge ndichisvora kuti indawana zvakadaika itori luxury komo munhu ari kupinda nepakadai Mwari saka zvandinotowana inini zvinofanira kuzvitori sufficient kwandiri nokuti handigoni kukutendai nezvamunotondipa izvozvo asi umwe munhu achirarama nokuti kubva paudiki hwake kusvikira pa43 years dzave nazveko zvino hazivi chinonzi happiness kungofara uchingoinda uchingodaro asikana asi zvisinei my sister ndafarira hangu chinhu one chekuti after what you have been following and if sure you have been following sekutaura kwawaita nyaya dzimwe dzawanga uchindudza kuti unodziziva dzine kare wakatanga tichitangawo pano zvesure and today you have gathered your courage yekuti ndoda kutaura nemi and wanditsvaga kusvikira wandibata. I still remember first time yawataka kufona ndandichibuda ndichienda kwandake ndikati can I talk to you later ukafona futi ndikati ndiri kujimiko zvina ngikwanisa kutaura ukati monga ngati kumapasi ukafona pakaita next door yangu yatindi mumhanyisa ndikati sorry batanimbo like anditsvaga kusvika andiwana vedwe anditsvaga kusvika ndofunga ita 5 calls ndakabatikana chingoti I'll call you back but ndoona soti Mwari wangu nechinangwa kusvika ndazobata foni yake andimaona akati ndine nyaya yangu ndofunga mamuziva this lady guys mukadzi wamaiti musi wakambofona achitaura akacontributa so achiti ndiriwo kuMozambique akati upenyu hwakaoma ndichiva nenyaya yangu anditi imi mukasati tsvagai mukadzi yokuti ndichiva nenyaya yangu inini manje ndikatira kutsvaga namba zvicho ndikadzishaya ini kuti namba dzachogara zvezva ndidzipi panga pafona vanhu vakawanda ndikadzishaya izvo ndiye paazo ndifonera chiti ndine mukadzi uya mukadzi akambofona chito kuMozambique ndabva ndati ndakakutsvaga but ndakaenda kushayiwa namba dzako ini kuti dziri papi bwino vanhu vaitondibvunza kuti mukadzi uyo kuMozambique akazodii anomaona so Mwari wangu agara achingori nechinangwa naye mufunge henyu but ndashaya hangu mashoko ekuti ndinyatsokuti ndimuti dyo kumuudza. My sister chirege kuramba muchingochema is not even healthy for you kuti ucheme. Chekutenga kwangoziva kuti nyika yese inogona kuramba my sister, nyika yese inogona kupandukira asi kune munhu one asingagoni kupandukira. Andiona haisi nyore zera rako kuti uye uzochemera pavanhu kudai, so it's not easy. I know anditozviona Mwari haambofaka kurasa
Mwari afaka kurasa utisaone Jesu cheche vanhu vainongera zheve achidzosera vachekwa zheve, vanhu vaifamba achiporesa mudzimba, akatasika pamuchinjikwa nembavha zvikanzi munodani. Vanhu vose vakabatsirwa naJesu vanga vakutoda Bhanabhasi, vakanganwa Jesu yaifamba achivamutsira hama dzavo dzakafa, zvirema zvavo achizvigadzisa chidini. Andiona ari pamuchinjikwa kudaro, anditiona akafira zvezvo munhu wese, asi still vanhu vakamuramba, including best man yaifamba nayo. Andika Peter akamuramba tutatu achinzi unomuziva here? Akati handimuzivi, asi ari munhu waifamba naye akati kwamafivha mangani. Saka my sister, tine zvinhu zvakada zvokusakana zvomukati muupenyu hwedu. Ufunge Mwari havana kuramba, vakuramba vanhu ava Mwari havana kuramba. Mwari vari kutokuda chaita kuti umbosvika pano. Mwari une chinangwa neupenyu hwako. Mwari anotanzi panoperera pfungwa dzako ndopandinotangira. Uri kuona tiko zvino wagumirwa ka wasvika wega pakuti chibasa chekufamba usiku chandichadi, ndagumirwa Mwari handichadi, ukasekereza kuti ndodya zvangu epu iroro pazuva ndimwe mapiritsi. Andika because Mwari wangu ane chinangwa. Unoziva sometimes God puts you in a situation, my sister, anokuisa pasituation yekuti wega unosvika pakuti zviudza kuti apa unozvigadzirisa wega. Mwari vakaisa panzvimbo pekuti unofa kuti zvigadzirise. I think what you were going through, my sister, Mwari vakanga vakazvitendera kuti usvike panhasi yekuti uti handichadi, ndakuda kuita zvimwe zvinhu zvinopenyu hwangu. Ava vese ava vari kutaura vakakuramba vakadini ava havachina basa, my sister, havachina basa. Chingozvitora sekuti hauna mbovhera wakasangana navo, andiona hauvazivi seve kwababa kwavaziva wakura. Andika rub them out, enda na baba wako uchidzoka. Musi unopera unofa baba wako ndokupera kukama hwenyuwo. Ava vana vasisi vako vawaifambira usiku uchiitira zvo zvawaita uchivata nevarume uchidi kuti uvachengete. Andika it's still okay, my sister, all is well, let them be. Andika let them be. Vana kwauri vawakachengeta wakakudza wakadi, but you cannot force them kuti vakude kana vasingakudi. And changopa, my sister, focus on yourself, leave them all. Kune vamwe vanhu vakatoramba hama dzavo paupenyu kuti munhu ari kurarama ari ega kadai so ari one, kuzviraramira ari one. I know of a certain lady, she's one strong lady. Aigara munomu SA munomu. She told me a history yezvinhu zvaiitwa nehama. Akazvarwa ari one, baba vake namai vake vakafa, akasara achengetwa nehama. Hani muri kunzwa? Akapinda muSA neshungu. Apinda muSA neshungu munomu, vaimuita zvinogara zvakadaro. Akaita mapepa ake sekuseka, sekutamba zvokuti anamata. She was a prayer warrior. Akaroorwa nemumwe murume mufundisi. Mufundisi akataka kumuabuser. Ari mai mufundisi aizikamwa aiparidza achidini. Akaita mapepa ake sekuseka ka iko zvino ari kuStates. I1 akashogwa ari one family. Hama sedzikamuramba. Muri kunzwa? As I'm speaking to you, avane 2 years 3 years ari kuStates. Mwana zvinoita nyasha dzaMwari. Pastor vaya vakamutsvinyira kunoko, vari white wedding, vakamutsvinyira. Akaita mapepa achifunga kuti ari kujoka ari kuStates. Achisvika kuStates kwakuya, wona zvinoita Mwari. Achisangana nemurume muAmerican. Handika achicheta white wedding. Vanoziva mucomment section munoziva kuti ndikutaura nezvani. Dei anga andipa go ahead kuti kana ndambomuudza ndanicha aikuudzai. Munhu kuti ndikataura sitamese munovhunduka kuti history yamukutaura izvi munhu uyu ndizvo here. But because she's a prayer warrior, munhu anogara ari pamunamato, munhu anoziva Mwari, she's always glowing. Hana mwana, she doesn't even have a kid. Antika murume akatomuchinyira futi pastor yeye nenyaya yemwana. But akamupevhera way, as there is light at the end of the tunnel. Akakwira ndege, mabhiza achinetsa kudaro. Akaenda kuAmerica. Right now as we speak, ari kuAmerica. Akasvaka nochata nemumwe murume muAmerica izvozvi. Mapepa ake akatobuda fast emuchato, akabva atobuda. Ufunge. Saka sometimes Mwari ka vanotendera zvimwe zvinhu zviitike. Anditika kuti for a reason. Vanotendera zvimwe zvinhu zviitike for a reason. Andwazviona. I know it's painful, my sister, rejection inorwadza. And especially nevanhu vaisafira. Andiona uchiita zvawaita. Maybe unenge ufunga kuti mari yose ndaiwana yauri kuti waiwana iyoyo. Dei ndakaita chimwe chinhu, dei ndakaita chinhu upenyu hwangu. But it's never too late, my sister. Where there is God, where there is a way, there's a way, there's a will, there's a way. Andiona, where there is God, there's always a plan. Ndokubata ipapo, dei ndiri munhu ndisina moyo nehama simeli nemari dzandaibata, dei ndiri somebody else, dei ndisina moyo nerudo nevanhu, dei ndiri one of business woman, kana kuti dei ndine mazimotikari, dei ndine mari, dei ndiri business, kana dei ndine imba. But my sister, look at this, my sister. Look at this. Look at this, my sister. Aumbofise gonzo. Kunyepa. Aumbofise gonzo. Look at this and she die. Antiko dai kwa kufunga kwebenzi. Toda kudza chokwadi, my sister. Dai kwa kufunga zvatove yatove past izvi. Hanzi kana munhu wawe muna Kristu wachisikwa chitsva zvekare zvese zvafura. Antiwaona. The fact that you wakatosiya mabasa aya uchadi, antika wakutsvaga Mwari panguva inoka. You are now a new antika creation, anditi. You are a newborn somebody. Anditi wazviona.
exactly saka chiregazvo kumasoro kuti dai kwakufungisa nasatani. Let's start from now antika, let's start from now zvawakuda kuita iwewe kola kuti uindire mberi noupenyu hwako. Dai zvakatodarika nezvakudhara, tese tine maregrets paupenyu kuti ndinozvibvunza kuti but dai pepa ndasingazhambi newindo ndichidai so pamwe neupenyu hwangu izvozvi, pamwe dai ndakapasa chikoro ndikazosvika kumusoro, pamwe dai nditori hamhenoloya kana kuti kudii andoona, but hazvichadetseri. Ndozviudza but pepa pandairohwa nevabereki vangu chineso dai ndakadai pepa pamwe dai but hazvichatodetseri. It's a phase yakatodarika. Handiona ndakutoka utofunga zvandiri kutorarama iko zvino kuti ndoita sei. Handiona. So my sister, I want to ask you a question ka. Iyi question iyi ndandisingafanira kuibvunza but ndikuibvunza because pane vanhu vari mucomment section vakawanda anditika muchataura naye guys, don't worry, you talk to ye tidakumbotanga tapedza anditika pane vanhu vakawanda vati anogona chitira kumubatsira. Handiona. Saka I now ndakutoka kubvunza this question because equation ya popa up vanhu vakawanda vachinyora. What do you think you can do mupenyu? Chaunofunga kuti ungaita iwewe chi kuti uzviraramisa? Kuzviraramisa ndogona hangu enda vanhu vandikwanisa kutsvagirwa kana basa remumbaro. Chaunoda ibasa hangu ndichishandirawo kana kuzoti kana kutengesawo kuhodha zvinhu ndotengesa hangu hembe kumusha kuMozambique dzinofamba nadzo. Hembe rudzii? Hembe chaidzo shimo dzinofamba. Pandakaenda gore rapera ndakasangana vana vasisi vangu pavakandidzinga pamba, ndakatorwawo nemutorwa muticha ane mukadzi wakanga ari taxi driver wangu ndiye akazondichengeta. Andichengeta kudaro ndopakandiudza kuti mukauya nehembe kubva kuSouth Africa sometimes dzinofamba. Saka chishuwo changu kudzoka kwandakaita kunoku last year ndaitoti maybe ndikashandawo, ndanafunga kuti ndikashanda futi ndikabata mari yandokwanisa kubata ndoreze mari nditange kuhodha hembe ndichendisa kuMozambique ndichidzitengesa ndichipota ndichingouya ndichingodaro. Saka anyway lockdown ikabva yangoita sei, ikabva yangocontinue until hembe nyuwa nokuti kuzere mabhero kuMozambique ndokwemabhero. Mabhero hembe dzinyoni vanodzida, mabhero havadi mabhero anotodiwa nevanhu. Saka iwe unofunga kuti ungatanga nemari kutenga hembe idzi my sister? Mabhero akazara kuMozambique shelter ndokwaanotobva kuMozambique. Saka mabhero kuMozambique akazara ende iko zvotanzwa tichikwanzi ngaite kosi yekuita nzara nechi. Truly speaking, let's be honest guys, kosi dzana nzara idzi dzakazara. Munhu wese akungoita nzara anotangira papi kunotendesa chitebhu chacho chekuti ndite nzara? Anotangirepi? Kana ari kugona zvokutengesa izvo regai atengese. Skill rokuti ngaite nzara ngaite musoro, who does not do iko zvino masivano asingaiti nzara ndiani? Ndivai vakataka kuita nzara kudhara vakabata macustomers avo ndo vane macustom. Rudhende rwakungoita nzara iko zvino chokwadika kungoitawo nzara sewo kuitawo chapana because maclients acho ose akungoita nzara. Ini chaichai nzara chekundogona kuita nzara ndiri pano ndakadzidzira nzara ndoga neYouTube nditoisa nzara dzimwe nzara dzamona ndakasisa ndozvisa ndoga. Ndinotogona kuita acrylic, kuita gel zvese ndinotogona kuzviita. Hani maona ndinotogona kuzviita. Mafans amadziri online izideva kukwanisa kuntsvagira kana basa remubharo ndinoshanda ndikwanisa kuvakawo pamusha paye kuti ndikakwanisawo basa tarinzwa kuti unoda kuita iwewo chaunonyatsogona kuita paupenyu hwako zvisiri zvokufamba uchitengesa murodhi izvi. Chimwe chaunogona kuita chisiri basa remumba. Ndingakwanisa hangu kutengesa ndokwandingakwanisa kutengesa ikoko but andinobvira ndambotengesa simeri muupenyu hwangu apa kutoti handina choice. Hausati wambotengesa manje unoti iwe haugoni kana kunyora my sister, wati chero kunyora haugoni handiti wati haugoni kana kunyora. Manje kana wanotengesa ukaisa zvikwereti unonyora sei kuti uzoziva kuti apa ndakasiya mari apa ndakasiya chikwereti? Ndine munin'ina wangu pamundi yaigona kuzondibatsirawo munin'ina wangu ari kuMozambique mudiki last born wandakakudzawo. Remumba racho guys inini hangu ndamuona nditi ichallenge kuti ariwane basa rekuti anonyatsa kugara nemanakira akaita musikana. Handidi kunyepa guys, nemanakira akaita mukadzi wika uyu kuti anyatsowana basa remumba rekuti anonyatsa kugara kulasta cheko unless awana pamurungu. Nekuti kana ipapo pachona simeri ndingakuudzai zvamukutaura izvi is true nekuda kuti nyange pandaidana nevanhu vacho ndaidana nevarungu, vanhu vatema havandidi. Kana boyfriend munhu mutema chaiye handinoona kambodanana naye.
matema muroda ndinyengwe nisimeri andipo nyengwe kana kuzoti kushanda pachona ameno kuvanhu matema vachona kuti anozondibvuma ameno kuvarungu anogona kushanda, that's the truth. But chero inini hangu chokwadi musikana akauya achitoka ndamusikana umbakata seuyu aiwa ina hangu handingadi hangu handidi kugara njena tokunyeperai guys, handidi hangu handingatori hangu chero kuchinzi munhu anenge akadi ina handingatori handimaona. Saka ndiri kuti mwana mukadzi akanaka uyu veduwe apa iwe munhu wewaitika vanhu vekumozambika ndinovaziva vanoita kunge makaradhaya ndozvandiwo rudzi rwacho handimazviona. Vanhu vekumozambiki vaivaita nenge mai yake mukaradhi baba wake mukaradhi, saka iye mukaradhi, saka baba wako mai munhu mutema handimazviona. Saka panonetsa kuti andisi mambo awanigo pamamuwandira pamurungu handimaona anogona kugara mabhoya abvumi hatidi kunyeperana guys, mabhoya abvumi handimaona mabhoya abvumi ndida kukudza ichokwadi ini ndamuona mabhoya abvumi. Saka guys ka handizivi kune vanoda kumubatsira ndikuisa nhamba yake apa vese handiti oro kwaiswa nhamba ndise nhamba yake at least hanzi food selling anotengesera kupi food selling yacho, that's the other issue. Anotengesera kupi akata zvokubika ata ndambomubvunza zvokubika wati anga wati wanga chinogona zvokubika handiti but anotengesera kupi ndinobika zvinotyisa simeri kana ndikayomba kwenyu ndikakubikira ndinobika zvinotyisa simeri. But zvino manje unozobikirepi? Unogona kuzoona nzvimbo kupi yekuti ubikire? Ipapo manje unobika chikafu chekumozambiki here kana chikafu chekupi? Ndinobika chikafu chemumozambiki chekuzimbabwe ndinobika. Ini ndiri munhu ndikaona chinhu one day, ndiri munhu ari talent boy kuzvinhu zvemukicheni sereki. Ndatopishira kuti ndoti padi apa modeling handizivi modeling hazvichaiti ne43 cheri kutengesa food anotengesa but anotengesera kupi? That's why manikikiri madondo pane ndo pandiri kubvunza anotengesera kupi food yacho because anenge afunga kuti aite ningikirika chistore chake chekuti abika achitengesa anotengesera kupi? Ndo pane nyaya. And then COVID, let's be honest guys, COVID iriko mazuva ano kuti angoinda pachiposto ongonoti ndakutengesa panapa kana chitrailer chachaka vesiti kanso vanaye vakamutorera ubva vamupa fine futi. Muri kunzwisisa? Akamuzve zvokuti anzi unenge une chitrailer uchididi ukangoenda kungonomira anyway neCovid iriko iyi city council inouya ende kubika. Nda kukudzai guys kana muchibika yenyu kana Joburg muchibudirira kune dzimwe nzvimbo dziri clean sana Cape Town kwedu kunoku haungomiri uchiti tukaita zvokubika zvamunoita zvazviya because pane you need to have mapepa ari registered kuitira kuti munhu akarwara you need to have a company that is registered ine BEE zvese and everything kuitira munhu akarwara munhu akajashika akarwara vanotoda mapepa ese. Saka tiri kunyeperana guys zvokuti kana muri muJoburg emuchenjise muJoburg ndongona vanhu vachingomira pavanoda but kune mamwe matauni akafanana kunge ana Cape Town aya nesusu kuna naRustenburg you don't just go ngonomira anyway kuti ndakutaka kutengesa chikafu changu pano hazviiti. Okay, I think guys what I'm going to do, I'm going to put a details pano and what I'm going to do, I'm going to have food in the time of COVID, guys. At it's still food industry. The food industry, I know what I'm talking about. Vauya sheva nestikans of they healthy. Vauya sheve healthy. But penengura maimana. Varis baka wando. Saka, you know what I'm talking about. Near the food zamukuta right. What we can do, ndakupina madetails ake guys, and then tishamupa ndakubatsira tongomubatsirawo iye she will see what to do nemari yanenge abata. Andimaona kana awana mari awana akafunga kuti ndakuda kundanodi kunodha hembe dzandichitengesa, she can try that one because at least she speaks language yekumba kwavo kuMozambique. Andimazviona ane passport yake anoinda onotora muningi wake ofamba achitengesa ikokoko kumusha kwavo. I think that's better. Andimaona I think that's better. I'm sharing it details who live what?
Okay, saka mukuti nditi say, all right, let me open, I'm opening calls, all right, guys. Ndavhura macalls zenyu, ndavhura macalls, guys. You can call in, let's share ideas. Tione kuti tingaita sei. Hello? Yes, caller. So don't cry. Because in the Kutanangula young will not also put out to repair. I want only your shit, Kamoyo Kairamo, Chichema, Daruakuto, Discomborera, Kunamari, because storage Comboro would do it brought enough, could out our battery. Sakaputam Soziago, Unyaso Garapasi, you have accepted. Couldn't do such. So move on. And did it okay? My tell you, okay, what business Ronga did maybe Dumbo Mazotumboyaso Carapaso, the Chicha Wonga did change. No, my sister, no. Let's do it today. Pere, I know my diaries. Once we say let's give time goes to go. Okay. Council, we are going to organize the counseling for her. We organize a strong counseling for her. But for now, let's maybe as much as gonna be but part time actually COVID and dikunyepera anoita loss. Ma? Kumozambiki kumusha kwavo. Kumusha kwavo kumozambiki unotengesa kunoningira kuti ninyoka aputa chinyora pasi. Nemuningira relationship iri zvakanaka chaizvo. Azvizoita futi zvekutanga kusekana kuti zvasodai zvakazodai. Handizoziva hangu pa relationship. Azvisipeta kuti atsvage mumwe munhu shamwari iri nani kana mwana ndingina we ari right mwana kwa mai vangu ndakachengeta ndakakudza vana kwa mai vangu ndakakudza ndina problem now. Okay. So totangira ipapo ufamba neye uchiona uchidzidza kunyora kunoedza kuti 1+1 zita rinonyorwa so uchidai so zvinoitika ona zita rangu ndinonyora hangu nesenemu ndinokwanisa. Nai Petronella Samati ndamba kubvunzai vakoma kana kuti muningina mune makore mangani? Sisi Petronella Samati makomenzi enya munonyora soka. Sometimes I tend to wonder. Munari kuma first world countries kwa muri vakoma andiziyangu as much as I love you so much but sometimes makomenzi enya munoisa soka anombondivhundutsa hanzi makambochemerwa futi mwe musina busi achiti ane edzi yasina. Saka muri kuti uyu zvakola zvakutaura anonyepa here. Inini I've dealt nema diaries, I know what I'm talking about. And I've dealt nema diaries, I know what I'm talking about. Kuti kana vakati toda kubatsira ipapa akakuta kubatsigwa ipapo hapasisina. I'm talking what I know. Ndizvo zvandoziva. ngatidzidzisane kuti HIV iri nani pane cancer because ukabatwa cancer haupedzi 2 months munhu asienda kudhara. Ngatidzidzisane icho. I think maZimbabweans tiri stupid 99% because munhu akangoti HIV tangotanga kutolebhula tigozodai but munhu akanzi cancer hararamika unoona taakuchema chop amena kuti chei maybe I don't know about tinobata iyo ndatimbeidza paside ndatibatsirani. My dear sister, wipe your tears. I will help as much as I can. Thank you, Sister Many. Yeah, thank you, my sister. Yeah, unonza kudumbirwa cheko. Guys, ndati nini vanoziva nyaya yemukadzi ushu? Muri kuziva? Kune vanoziva mucomment section vanomuziva. Akambotaura chidimpu vanhu vakasara chimutsvaga mukadzi ushu. Vanhu vakazonditi mufonerei anditika inini ndikatadza niye aifana pamakozi ndisina kuseva nhamba andi ndakashaya nhamba dzake anditi but inyaya yekuti haana kutanga kutaura nhasi
akambotaura asi akataura in passing yanga isiri live yake yanga iri live yasomebody else. Hello, caller. Hello. Yes, what is it, caller? Okay. All right. Pakanaka kuti aite zvekusona odzidziswa. Zvinodzidziswa nani kupi? Panenge pakunidha munhu. All right. Tine vanhu vari kuti tomuziva, vanotomuziva, vanhu vakwana tomuziva. Uyu vanhu vakwana tomuziva, right? Kuti muve satisfied vana Judge Judy, vana Doubting Thomas. Do we have vanhu vari kuDurban, guys? Vari kuDurban musangane na caller then ndoku edai moita live yenyu munaye. Do you have vanhu vari kuDurban moenda monoona caller, maona caller, you do the live muinaye koko vede munhu ari kufana ne065, please, that number that you are calling ndo ina caller. Don't call on that number. Musafone number dzakufona dzakapiniwa apa. Number dzakufona dzakapiniwa apa. Handitika musafone number dzisina kupinwa. Fona number dzakapinwa. Tanaka popo tikuudze nyaya inonetsa Tanaka. Uruseka kudzokera kuti watiza usati wainzwa yese inorwadza tachema kuti kusanangurire kuti otozoteerera live futi panyuwani kuti unyatsonzwisisa. Because zvinotonetsa kuti tinyatso kusanangurira kuti nyaya yacho yakamira yakadai. Hanzi kuti sona kuda talent asi. Handichaziviwo. Kusona kunoda talent but chinhu chisinganetse kufundisa munhu kusona. Chinhu chisinganetse ma-outfit ari kupfekwa mazuva ano tarisai ma-African attire. Vanhu vari kutenga. Anogona kuwana ma-orders kune vanhu vanoda Canada kusona. Okay. Zvinogona kutanga zvichirema hazvo asi unenge watopinda mulaini rako rinenge riri nani. Okay. Kwa hiyo zvari kutaura zvokuti iye ahodhe hembe dzakachindana dzokunotengesa kuMozambique. Hazviite here. Chinonetsa pakuhodha kana wakunotengesa uva kutengesa chikwereti. Zvino pakusona munhu anouya obhadhara handiti kana kuti munhu anouya nejira rake womusonera obva abhadhara obva aenda. Zvinenge zvokumbonosvika uchimbononyora mubhuku izvo uchizonodzokera matseni aiwa uko kumusha kwavo kauko. Uko ndokumba kwavo kauko. But still chikwereti chinokunyorwa. Chikwereti hachina hama kana chikwereti. Unosvika pasina munhu akatama. Saka kana panenge achimbodzidziswa kusona pachipapa anenge achitei mini world yanzvadza anenge agere paya achita nezve achidii. Agere pai ndomubvunzo wangu ndowandiri kubvunza kuti anenge ari pai. Anzvadzi ndopandiri kuti anenge akagara kupi achidya akagara mamunzo kuti ari kurama neapple aniti akagara kupi kumba kwani nokuti manzwa situation iripo kana mainzwa isi anenge agere kumba kwani. Kuzotsvaka pekugara vanhu vakabvisa tumakombiri anowana pekugara achibuda ipapa achienda kwaari kudzidzira kusona kwacho ikoko. But munoziva kuti kugara kwacho nako kuno imba inenge ichitangwa inenge ichida zvinhu zvakakwana mumba imomo. Kuonesana. Ile ichida kuti awanewo pekuvata, awanewo chikafu mumba, awanewo rent yacho. And me knowing my diaries, they can never pay my rentals 3 months. That's for sure. Saka ini ndikutotavunga nguzvo kuti at least tichita izvi tanga izvi oziva kuti ndatobatsirwa ndikatodonda apa pasina kuti ndichadi saka oitawo nepashana achiziva kuti ndopanda tobatsirwa pese ipapa.
ngachititi isusu manje handiti zvakadai achinotakahonda achinotengesa kumozambiki anenge ari kunogara kumozambiki handiti kumba kwavo ndokuna mai vake ndokumba kwavo saka izvozvi zvikasikana kwaanenge kwakuita kwacho inini suggestion yangu yekusona iyi anenge achikuenda aka achinotengesa asi achidzidzira kuti kusona ikoko kusvika akuzozotengesa zvinhu zvake iye zvaari kusona asi nhaikola ndikuinzwa henyu point yenyu but ni kusona ndikufunga kuti it's a long process ko makastoma chachazotaka kumatsvaga kupi riini nguvai zvakangofanana namakastoma achawana kunotengesa chihodha chinotengesa aiwa kutengesa hanzvadzi kutori nani because ukafamba izvini ikafamba 3 houses pana patakabereka bhegi rangu kubva panosvika pakona handishaya achitengesa staff new one yacho yekudogo handishaya nononga but ndasona zvangu ndaisapo zvinogona kutsvaniswa zvikaunduka pasina munhu atenga because vanhu vagara vane matela avo kudhara handingaende kuna tela munyuwani kaenda gara ndi munhu anonga anomusonera zvinhu zvekusona kazhinji nesekuziva kwatinoita kusona pamatera ataatinawo kana kumusha uko munhu aisi anenge atori wantouya neoda haangoendi kunosona kuuya neoda kwacho kahanzvadzi hunge wawana kamaclients ari kuuya neoda hani muri kunzwisisa hunge wawana kamaclients ari kuuya neoda kana usina clients kuuya neoda unosonerani ndo market hanzvadzi ndikuona sekuti that one ka zvinokuti anotengesa hembe achataura kuti zvimaketa kuti angofanira kurodha chinotengesa vanhu vasingamuzive aiwa kutengesa hanzvadzi kutengesa kwakasiyana nekusona hanzvadzi kutengesa hautombozvimaketi kutofamba door to door takatengesa isi taibereka mabhegi taitobva kuzimbabwe tichiya kuzotengesa musouth africa munomu kudhara nguva yemadhoiriya tainda kunzvimbo yatisingatozii kola kungobereka bhegi rako mudzimba koko kyarekisa handika kuno ukatatotaura tswana ita tisingatogoni tichitaura chirungu chedu chakatobhenda muno kuti I'm sending your husband this handimaona can you please borrow me your husband apa ndikuchida kuti can you please borrow me old clothes ndipo ndinopa my husband zemurume wako handimazviona takatotengesa tikaita mari mufunge tikatoita progress nemari dzemadhoiri saka imagine uyu anotaura chinhu chekumusha kwavo taitouya nemabhegi sisi tengesa kuno kuti titopedza tine zvimbuya zvimwe zvaibva kumaruzevha uko zvaitouya kuno kuzvitoedza kutotengesa tichitopedza mabhegi edu todzoka futi mwedzi uchipera takutodzoka takutotenga futi kutotengesa chikoleita tichisiya futi zvimwe tichidaro pane paataura futi nyaya yekuti anoda kunotora mwana hanzvadzi wake achengete dai ambosiya nezvekuchengeta vamwe vana izvi ambotanga azvigadzirisa iye zvekuda kuti iye akachengeta vanhu kudhara akachengeta vanhu kudhara iye zvino ngaambosiyana neizvozvo ombozvigadzirisa iye nhau dzake dzakawanda zvekuti haafaniri kunge anotsvaga munhu umwe kuti achimbonochengeta alright thank you very much kola regai timbonzwa vamwe makuza chawandisa uchachengeta uchifunga kuti vachazondichengetawo mangwana hakuna ndo zvinozonetsa manje izvozvo izvi zvichengete iwewe wega iye zvino alright zvichengete iwe hanzi borrow my husband taidaro kuti please borrow me your husband alright kola thank you very much gaitore vamwe gaitore vamwe maita basa hanzvadzi alright ngutengesa here haiwa handsvaga iri mumba tiri kuda ari mumba akanogona kutsvagirwa achiri wana but tachida kuti mubatsire isusu kola hello 1 minute muri sei mushe To be quite honest, muno South Africa basa rekusona rine mari, like especially you can concentrate on traditional clothing. So the traditional is a bit on the simple side, and the South Africans they respect their culture. So maybe akatanga kutengesa zvinhu zvinoenderana neculture like anari kuDurban or tengesa beads and all sorts of things. Achizwe that process yekudzidzira kusona because she really needs that skill yemaoko. Otanga kutengesa zvinhu like mabeads, kune mabeads anotengesa vagadzirwa kune traditional clothes zvimwe zvaunokwanisa kuoda zvakagadzirwa kudhara, and then she starts there achizoita the process yekudzidza because I'm not sure about kuenda kuMozambique. She knows kuMozambique better, I'm not sure, but inini ndinosona sisineli, and I can tell you kuti kusona kune mari, especially traditional. South Africans are ready to pay for tradition yavo.
uri kupi wekola tigomutumirawo mudzidzise kwauri uri kupi indiri kueastern cape davina days stressless sinstress ndinosona Eastern Cape kunokumaxhosa they love their xhosa culture vanofarira zvinhu zvavo zvechixhosa you sell that kakudurban saka mari zvemameasurements anozounyatsougona here vasikana yasina kana kuziva kuti ndoita sei anozozvigona here kusona hakuna basa she's not dumb kusadziza nekune dumb she's not dumb measurement unomeasure ugotoziva inini ndichisona ndikatomeasurwa nomwe munhu handigoni zvangu zvandozvimejera ndega I can do it so she's not dumb I promise you akadzizira if she's got a passion for it she can do it. All right, Kola, thank you very much. The guy timbonzwa vamwe. Okay. Sharp. Hello, Kola. Hello, Sismeli. Muri sei? Ndiri right. Ndikuona sekuti mapoints ari kuuya ekusona they might be fine but not for now because this is a matter of emergency. Saka chinhu number 1 chatinofanira kuita kuti atange kutowana mari yechikafu chamangwana makuseni because as she said kana chikafu chacho kutachiwane zviri kutonea so akakwanisa kuwana mari yekuti atotanga kudya right now toti from tomorrow since it's late now then otsvagirwa basi of course she's beautiful and everything but handifungi kuti pane vangamushayira zvekuti mudhebheni madhayaritiro vari kumunana cape town I'm sure anogona kuwana nepai chamunhu atindi dei chipati chamunhu atindi ndinoziva pane basa izvozvi ngauye ari prepared chero mangwana nomukachinda saka at least let's push for that kuti vanhu ngatimbonzwa izvemabasa timbomira zvekuti ngaatange kudzidzira because ndatonzwa muchitaura that point yekuti anodzidzira akagara pai because pekutogara haana saka at least vanhu ngavaconcentrate alright saka ngatiite alright Kola thank you very much ndakunzwa thank you nepoint ipapo waita basa muninongo so I think guys nyaya iripo ka maybe kana pane munhu anoti ndine basa ka anditi hello ndiripo okay alright thank you zvako thank you very much ndikudonetsa alright ish Kola hello maybe ambota kana pane munhu ane basa guys kana pane munhu ane ari kuziva pane munhu webasa please anditika amboenda kubasa ikoko anditi achiona kuti oita sei akaona stay in manje stay in alifa kuti audze vanhu kuti chokwadi kuti ndinomwa mapiritsi kuita kuti panenge akuenda notora mapiritsi kuclinic anditi ndizvo pano alifa kuudza chokwadi employer kuti ndinomwa mapiritsi kuita zvino vanozobvuma here maemployer handizozivi papo Kola hello muri sei chekutanga vangu vari kutochema neupenyu vari kurarama navo ndunzi vangu vamwe vari kutaura zvekuda aita kosi yes of course achaita kosi but hatikumbira kuti muite tivane pekucontribute ndimeni muzotaura nakola zvenhamba izvo kuna vamwe vatora advantage pamanhamba ipapapo saka zvenhamba handoniri good idea tinokutaura neni motaura nakola anenge ane chanoda kubatsira nacho and then secondly ndaida kubvunzawo kuti mundibvunzirisi vangu vanogona here zvelaundry because ndiri process yekuita laundry but asikadi kuita nevanhu veukama vanoukama vanoti kuwacha vanogona Kola kuwacha havangagoni kero chichi manzi what is she eating now how is she paying rent we can't keep on repeating zvatambotaura kudhara zvinhu information yamuri kubvunza yataurwa pano kudhara zvataurwa kudhara kuti right now tsara tindi kugara kumba kwecousin handika mukadzi wake muindia ndokwandino chikafu chiniswa pasi pemubhedha chako chaiko anorarama nekudya apple anoti kana cousin yake ikamupawo kana ka10 rand kana 20 rand singazikamwe nemukadzi wake muindia uyu anogara akapiwa chirumu chanovata kuseri handika papa singabhadhari rent odya apple rake riya omwa mapiritsi anditi saka tevedzerai life guys kana mauya late follow the life kuti tenge kukutsanangururai kuti 1 zvinotinetsa mozoteerera life muchinyasonzwa kuti zviri kufamba sei Kola taura yenyu saka ngapatangwe nyaya yekuti savo kwanise kuti vanoda havocontributa palife papo vacontribute vawane chikafu kana kuti vatsvagire havo kana mukuku wavo kana just room yongoti vagare zvinhu zvavo zviita zvichiita sete kuti anenge ane zvaanozo
zvinoda kuzobatsirawo nazvo pamberi apo zvokuti akwanise kushanda zvinoitiwa munhu atinge agara zvakanaka koza ungaplanere munhu kuti aite course of which for now haazorite andode pfungwa dzekuzviuraya you see. But inini basa remumba I think iritsvaga idea kwayo chaiyo handiti but nyaya yestatus ka achoda kubuda achinotora mapirizi guys unobuda sei pamwe anenge achibuda mwedzi wega wega nditi achiinda kunotora mapirizi anti mazviona anobuda achintu kuindepi kuna landlord kuna employer sita vanhu vese varingorwara mazuva anaya hazvitatyise chero employer wako unongomutaurira basa retese mazuva ano hazvitatyise ine hangu tafonera hangu mangwana hangu da kuvabatsira hangu vaone hangu mari kutenga chikafu the meantime mukatongofona ndinokupai namba dzavo munovasendera kapa e-wallet nayanzvadzi inga mukuti muri kuziva wani kuti vari pataiti saka imimi musinawo mabad intentions kamunongoita zvamunovaitirawo zvakanaka handi muri kuziva yenyu kuti hamusi kuda kuti advantage muda kubatsira aiwa mati kunyora nhamba kamucomment section apa mati munoya kuinbox ndikati ndokupai nhamba manditi alright no problem alright ne saka handizivi guys basa handizivi handizivi hangu kuti handizivi kanzi kana indi kuoff kwacho ndokwanda kunotora mapirizi here kumapirizi havakuudzii kuti uyai musi wakati hallo kola nonditaura nemunhu ari pane imwe foni ndiri right muri sei tiri kukunzwai aiwa ine handichida ngoti yekunzisona zvinhu zvezvo zvinenge zvinoda skill mukati iye ataura wani zvaanogona ati anogona kubika hakuna here mabasa emashefi ikokoko haakwanisi kuwana here mabasa emarestarend ekubika marestarend handizozivi sokuti handizozivi hangu izvo kudurban kunonetsa manje adurban ndemaindia maimwana kunonetsa uko durban kunonetsa okay and imwe yandanga ndichida kutaura ndeyana dauti mitomo yamanga muchitaura iyaya zvinhu zvinoitika ndezvokuti handisi pasocial media but tichitenderera takamboenda kutomboenda uko takambenge tiri kwamadhumbes diary uko kune vanhu vakabatwa kunzi vaiuya vachitaura nyaya dzavo vachichema vachididi achitinoda kuzviuraya achididididi asi iri nyaya yekunyepa munhu achida kungowana help saka zvamambotaura zvezvokuti muchaita live muri on the ground I support that handinati ndichaita live ndiri paground ndangoti vanoda vari kudurban vanokwanisa kuenda because iye zvinhu zvakatombotaurika vanoziva vanotoziva mutofunga mana macomments vachitozviziva akatombouya akataura vanhu asi haana kutaura nyaya sezvairi angoti ini upenyu hwangu hwakaoma sikana vanhu vakati ngadzoke saka paakanga atodonha apa manje foni yakashandisa pakazenge pafona mumwe vantu kuti chiaziva kuti chaicho namba yake ndeipi ndobva ndaita konfisa ono akatondibvunza kuti kola wekumozambique yai ndikati handichazivi namba yake ndobva zvangoperawo zvakadaro andimaona saka nhasi ndipo pazouya but anyway kune vanenge vachiti hazvinetse ndifa mukomesation kune vakawanda vati tinomuziva but still tichatsvaga vamwe vari kudurban vasingamuzivi voenda paground vonomuonawo vachimunyaradza nekuti handisi kwanenge munotoiziva paimwe ndakaona makasitumira voice note kuna mai navo vanonzi mai nava vekusouth africa mai madhumbawo handina kuti ndienda ndaitongositrai kubvudza kuti ndiro here voice rakasifanana here but ini ndakatozoona kuti vanhu vakasiyana asi munhu mumwe chete okay ndozvanachida kungotaura but I hope kuti mwari anongopindirawo vabatsira kuti zvinhu zvavo zvivafambire totsenda mwari right saka vari kudurban ka guys ndokumburawo kuti mundibate vari kudurban please get hold of me thank you caller vari kudurban please get hold of me andika ndokupai phone number yake moonsangana naye anditi caller hello sisinake maswera sei taswera maswera sei okay ndaitobatsirawo hama yangu iri pasisi vangu vari kuchema in fact inino futi ndine same situation inini am also HIV positive I'm sure muri kuziva kuti mutaura nani inini vanenge vakataura neni vose ndovaziva ndodaziva hangu
okay saka inini ndari kuti support idea yelaundry because ndotoita futi zvelaundry saka inini ndofunga I've been living with HIV for more than 20 years now so I understand and it's not only HIV ndakatobatwa futi cancer ndikatopedza katozonobviswa nechibereko futi so I understand ndoziva zvinorwadza kuve HIV is not the end of the world ngave strong kana chida maideas elaundry ndinogona kumubatsira because ndo business randiri kuita chaanongoda kungotsvaga panzvimbo panokwanisa kuwana mataxi drivers ndo macustomers anogona kumusumudza very fast then I've been running my laundry for more than 12 years now zviri kutofamba ndotoriwo nevashandi vangu 2 saka I know kuti zvinorwadza asi Mwari vachamitira zvakanaka saka ndinongoda kungoti ngaasaluze hope zvinhu zvese zvinongoitika inini I'm a cancer survivor I'm living positively for more than 20 years now ndine mwana wangu 1 is a single mother I know kuti zvinorwadza asi nekufamba kwenguva zvinhu zvese zvinochinja Mwari vachamunyaradza ngaarege kuramba achichema ngaangoramba achingozvisipisa tinogona kumubatsira inini I'm free kumubatsira nyangwe kutsvaga mamachines ndogona kumubatsira ndomuudza kuti anozvifambisa sei nekuchaja vanhu business lelaundry rinokwanisa kumusumudza very fast unomu-SA I think ndocontribution yangu okay zvana space vanozogona kuti anoita kupi handiti because inini ndinoitira hangu ndiri muno muJoburg but handidi kunyepa ndakatotenga stand yangu ndikutozviraramira life yangu ndotogara paapartment yangu yakatonaka from no one to someone ndine kumwe munhu aitoshorwawo muupenyu asi nekuda kwenyasha dzaMwari kokola amukwanisi here kuti mumbomutora amboya kwamuri then amboona kuti zvinofambiswa sei it's okay ndinogona kumupa ndine paflati pandinoita laundry papo ndine place inogara madzimai ekuZimbabwe ndogona kumupa fanomupa free accommodation achigara zvake ndichimudzidzisa that can be better I think I mean, guys, you know what say, but because I know the lady who's talking, she's actually my sister. She talks to me. She knows. So maybe for now she needs somebody who can comfort, apore ave bo. So I think this caller, my sister Sisangwa, can be the best and perfect person, so that I take off mind sinabasa achimuka achinda kulonda chinobesera chiona kuti zvinofamba sei vachitaurawo naye handitika since vane experience yeupenyu vachitaura naye vachimuonesa handiti mameshini tichiona achizoonekwa for now isitongoti kana vanoda kucontributa mari ngaikocontributwa achinoonetswa kwavakoma handitika kana zvazoita vakoma anogona kutozomutsvagira kune imwe nzvimbo kumwewo kure kwaanogona kunoita laundry yake ariko nechimkuku chake achiwa chaari ikoko handichimaona dei vanga vasina mumwe munhu anoshanda chaiva chinitoraiwo ashande zvinova kuita nevanhu vavo vaviri kudhara handitimazviona saka ndo panotinetsei saka munhu wekuti ndinogona kutaura naye tichionesana because tiri ngoto we-same age saka ndatobatikana handisi munhu anoda hangu kufona zvasinabatikana because ndaona kuti ari mubhutsu dzangu saka ndatoona kutoti zvitori nani kuti awana someone to talk to kusvikira zvinhu zvake zvaita stable kana zviri zvechikafu tinogona kungobatanidzwa kuti tingomupawo achiita sei achiwana chikafu so long aine peace of mind hazvaiko zvino kana akauya achida muchimudzidzisa mugona kungobika muchidya henyu zvinaye no it's okay handina problem sekuti munhu anenge auya kwamuri anenge ari muenzi wenyu maybe mungangobika mukangodya zvenyu mese oindake kunovata kwamunenge muchiti ainde kumazimbabwe koko kuti angosora achiona handiti anzi shopi iripo chitaru nemangwana thank you George but ngambonodzidziswa ikoko handichimaona kwasisuku kana mazovutiwo maperegoo neupfu totingobatsirawo semadiaris handika kuti adzidza inyaso kugona saka ngikiri Fatima, are you up for this? Yes. Unogona kumboenda kwavakoma kuJoburg ko zvino kuti umbonodzidziswa unoona kuti zviri kufamba sei wavanzwa mune session yakatifana nei munhu anongoshitara naye muchidimo vachiona kuti zvinofamba sei maybe for now we can give you mari yetransport yekuti abve kuDurban aende kuJoburg kwani kwavakoma ambonodzidziswa asi contribution
vanoda kucontributa chingoitai semazuva yese mongopa Cherry pokiko kuitira kuti kana anogona ikoko kune kozodiwa kameshini yacho chimoja neko newashing machine toshandisa mawashing machine. Saka anogona kutanga newashing machine 1 chaiyo akangowana washing machine 1 nedryer rake 1 iyoyo mushini cho inotenga mumwe mushini ndomatangira ndakaita good. Saka washing machine dry imakatenga kupi dryer racho madryer ndoanzotenga kugame but madryer kumaukana mumapon shop kuma-second hand shop anenge ariko kana iwo mushini wacho unogona kungotenga futi nenge second hand but uchiziva kuti inenge ichingoshandawo chete zvakanaka anosumuka kana apedza kuwacha muaine tinoaina vamwe vanoda kuainirwa vamwe vanongoachisa chete depends kuti customer inoda chii hanzi let me know namukoma John naningikiri na mukoma John nani ari pamusoro pamukoma John mukoma John nani batai Cherry imi michitongo batai Cherry chitongo batai Fatima chinyararawo kana vakoma chinyararayo katiwane kurongawo zvakanakawo anditi chiregai kuramba muchichema tingatozoningirira hanzi aubai ticket rebus andiselina muri mere mucomment section andiselina vari mere mucomment section kana kuti Cherry wacho ari mere pane atari kutenga ticket rebus Cherry ndokupura mutone mazita ka torai master Cherry and dear who is there andiselina vanombotizaka vanava vomboshaikwa Cherry uri mwere umu paita mukoma Gordon pakaita Lorraine kupa kuchena pane munhu ari kutorawo here mazita anoti hapana hanza here alright Lorraine mukoma John then toraningikiri ati nichotenga ticket rako chega kuchema kaFatima kuchema kunge takuzama kubatsira wawo une family wawana family yako padiaries manje kana ukaramba kuchema nisita kutotadza kuti tikonzeni tikubatsire nokuti wakungochema hello since I'm so much pain ndinogona kumbomutora ndogara naye nini kumba kwangu ndichibva naye kumba tichienda kubasa achingonodzidza kusvikira azowana vanenge vakukwanisa mutengera washing machine dryer wana space ndogona kumbofana kugara naye kumba kwangu tichibva tese tichienda kubasa hapana chakashata kuti awana someone anenge achigara achitaura naye ndichimuonesa ndichimuudzawo history yangu kuti afile zviri nani because I know kuti zvinorwadza but nenyasha dzaMwari Mwari vanomuyambutsa so right saka I think Cherry aripo ari kunyora muningikiri pane ticket rako chore bhazi ratengwa kudhara my sister chirega kuchema handiti mangwana kune madiaries ari kuDurban achaya kuzokuona pane madiaries achauya kumba kwako ari kugara ikoko manje dei muIndia anobvuma here kuti vapinde mugate bvume vanogona ngouyawo but kuti apinde vanhu ameno chatry all the best but kadzocho ndiyakauma musoro vanouyawo pageti ndinogona kuvapinza mba ndongowodzoshiya mari dzangu alright kana arambawo tinongozobudawo panze totaura alright no problem right saka tichatuma vari kuDurban mangwana vari kuDurban madiaries please ndiwaneyo ndibatewo kuinbox kwangu kuwhatsapp ndibatewo kuwhatsapp kwangu madiaries ari kuDurban please ndibatewo kuwhatsapp kwangu ndibatseiwo saka pane hanzi mushini wokuwacha mari hatizivi so far kuti mushini wokuwacha noita mari dryer racho roita mari ndo zvinhu zviringodiwa izvozvizvi ani maona mushini wokuwacha neningikiriro riri then iye ozodiwo handifungi kuti achawana mumwe munhu pana George ati nzvimbo iripo so George kana ati nzvimbo iripo tinotsvaga guys tinongobatsirana basira tichienda takadaro tinobatsirana nekuti chingoenda pakadaro kusvika akugona kuwacha achiwanawo maclients achizviningirira achizvitengeserawo kana kuti achizvirenderawo mukuku wake at least asingasafambi usiku achivatawo nguva dziripo zvezviri nani iye zvino oita focus on yourself ombosana nerumbudhende kwese kwekuZimbabwe omboita focus on uchi achimbomwawo mvura yemufiriji yanga achiti handisati ndambomwa mvura yemufiriji inobuda mufiriji mangu penyu wangu wese ani maona so yeah vakoma regai ndigokubatai kuseri then ndokupai ndikiri ndokupai namba yake muchitaura naye and then iye panenge achiuya pacho tichitaura naye then kana akuuya ungozokudzai alright no problem maisa inyu akoma thank you very much
Thank you. Mwari wakuropa sadze, Mwari wakuitirei zvakanaka. Mwari wakugonerei. Bless you. Thank you. Right. Kola, hello. Hi, Sis Melly, how are you? Did you write kanjani? Sis Melly, I was thinking, is it okay if she can just put her number so zvenhamba ndozvanandichida kuita but vanhu varamba nyaya yenhamba kuti shes vulnerable nhamba ikatorwa inopesera yakushandiswa zvisina kunaka vakuita kuno munhu ari vulnerable for now. Alright, because I was thinking zvekuzoti mangwana chivanhu vaenda now when they are emotional they can help. Ndozvanandichitaura izvozvo exactly ndozvanandichitaura izvozvo. I think you were right. No, imimi vekunana island nekupi Cheripoki ari mu comment section pagara pane account iripo yediaries inopiwa kuna Cheripoki ndiyo munogosendera whatever donation yaminayo animaona. So whatever that you want to do ingoenda kuna Cheripoki cheri ndokumbira madetails anokupa osenda the way unosenda naye andizi iye chero ramba akabata mari iyoyo onodzidziswa zvakudzidziswa uko kana adzidziswa uko koko manje cheri ozoreleasa mari yaumpa antika then iye takumpa task yekuti right chichakwawo chichaga manje pekuti uchitanga kuita zvinhu zvako uchiitawo wega uchigona zvimirira isita kupa start. Okay, all right. Thank you very much. Right. So guys, vari kuda kungobatsira ingotibatsirai kuna ningirikiri ingoisai mari dzaicho kuna Cheri vari kumu-SA vanotoda kubatsira mukadzi uyu handika munomuziva admin wenyu chairperson wenyu we-SA munomuziva Queen ingoendai kuna Queen asi muisa reference handika kuti Fatima kuti akurumidze kuzoziva because anozogona kusanganisa hachizobudi munokuisa reference yekuti Fatima. Hello. Kola. Hello. Yes. Hello. Ndiri kunzwai. Makadisi Mele. Ndiri right kanjani? Nenyaya yamati inonzi chi amanga achiti ndoda kutengesa hembe dzinofamba kuMozambique. Inini I raise my kids nekutengesa kuMozambique. Hembe nyowani dzinobva kuna South Africa nemadvets nemasheets zvinofamba. Zvino manje makundiconfuse musoro ina handichazivi nokuti vamwe matingaite zvokusona vamwe vatingaite zvelondri iwo uri kuyatsigirawo yekutengesa ini ndatoi confused ina nangoti alright ngatingouraizai mari timupe iyeona zvokuita handi vanhu vakati aiwa chakasaka ndachatozivi kuti ndodini shuwa handichatoziviwo. For the meantime, munogona kustika neyamataura yelaundry, but it's a good comment yandiri kukupai kuti ini ndakazviita zvekutengesa hembe kuMozambique. Ndaitotengesa vanhu vekuMozambique havasi matsotsi havaite sezvinoitwa muno muSouth Africa kuti munhu anokukwereta otiza nechikwereti chako. They pay kana vatora chinhu ende vanoshanda nemadates netime. Iwo unotoona utoti time dzako nedata hazvisi kukurasha nezvemumwe here ndomatengesero ataita kuMozambique. Saka kuMozambique kunofamba hako but kana aite zvelaundry it's a good idea nekuti for the start semunhu anga asina chinhu chaanga achiziva anodzidza nekuburikidza nekudzidziswa zvakawanda kubva muvanhu. Ina handichagoni handichazivi manje ina ndanobvunza iye kwela kutoti aite anoda kuita nezvei chaiko zvino iye hanga hasi kutoyatsozivawo. Fatima chii chaungafunga kuti iwowo chiri pamwoyo pako chaungati ndiniregai ndite chakati ungaita nezvei kona? Nai vedu wei mirai nimbo ndinongonotanga izvo zvekujobhekoshoona kuna zvataura maasisawo mirai nimbo adressa Prisma Felani kana tichibisa mari yevanhu alright no problem anenge abirwa anozoya kwandiri alright kana pane anenge abirwa mari yacho anozoya kwandiri let me just say that zvipere because macomments enyuka anobvisa vanhu pana Mwari macomments enyu anobvisa vanhu pana Mwari kuti anzi muchabisa mari dzevanhu anobisa mari dzevanhu sei tikuda kubatsira tabatsira vanhu vangani pano tabatsira vanhu vangani pano how many people have we helped pano vanhu vangani vatakabatsira pano tichibatsira vangani vatakabatsira panapa takabatsira vanhu vakawanda vatakabatsira ende after all hapana munhu ari kumanikidza kunzibvisa mari tati vanoda those who are pushed kuti vari kuda kuti vabatsire let them help. Inga wani imi makabvisa kwanhingikiri uko kwamakabvisa ukoko mukange mabirwa wani nemukomana yaingo kubirai anti maona
makangobirwa wani mabvisa uko kwamakabvisa kuseri kwako kwamunoziva. Saka kana ari kutibira no problem, chiregai zvakadaro, regai mwari haadhakwi mwari hapengi kuti vakati mbavha iuye panapa paaite zvaari kuita zvachemeta. Timangwana kuri kuinda vanhu ikoko, takabatsira vanhu vakawanda sei, and anoda, it's not a force matter guys, anoda kudhi anopa, anoda handitika. Saka imbomirai kutiudzira kuzvokuita ranzi vanhu vachabirwa mari, vanhu vagozodii, no problem. Kana akaba achatongwa namwari wake, God is there to punish the wicked. Animaona, God is there to punish the wicked. Kana akaba achangopanishwa namwari wake, ko zvinonetsei? Hazvinetsi. Takabatsira vanhu vakawandisa stereki pano, vakawandisa stereki chako panapa. Anditi saka vanhu vari kuti vari kuenda ne watichi Fatima wati nangoti sadi kuti sofa ndokuenda kumba kwa anti vai vambotaura vai. All right, no problem. Saka laundry it is then. Laundry it is. Laundry it is. Tsawo ndichiri pa nditaura nawo nyaya pfungwa dzangu dzingambodzikira umbejana because soro ndonyanya kundorwadza. Laundry it is. Guys, I'm no longer taking any calls now. I think tikatokanganisa munhu. Scholar, thank you very much. And chatori ma calls. Tikatokanganisa live yacho. Ini musoro wangu wakutotema ndawo wakutotema musoro uyu. Ngeni dzime phone yacho. Musoro wangu wakutotema. Musoro wangu wakutotema. So guys, contribution vanoisa kuna cheri isai kuna cheri, vanoisa kuna queen isai kuna queen. Anditika vanoisa kuna cheri isai kuna cheri, vanoisa kuna queen isai kuna queen. Isusu kubatsira kwani tinokubatsira atirege. Reward duku tinoona kuna mwana anoda kubatsira, anoda asinawo, don't bother. Kana kuti asiri ari kufila kuti panapa pari kubiwa, don't even bother. Anditi maona, don't bother. Asari kuda kubatsira, let the person help. And moreover ari kuenda kuna sisi ava, handifungi kuti dai anga ari kuba aienda kuna mama vepa diary zavo kwari kuti regai yangu ndimboenda ndimbonofugwa nemhepo ndiriko, ari munhu wekuda kuba oti regai yangu ndimboenda uko. Hakuna zvakadaro. Kadai yakaidi mbavha haibvumi kana kuona munhu mai mwana kuti ionekwe panapa, haibvumi kuti iinde uko, haibvumi mbavha. Saka chirega tione pane munhu atari kutenga tiketi rebhasi. Uri ready kuenda zvarini? Zvinoita ndozotaura nemi kana vauye mangwana ndibati pane vanhu vari kuyozondona mangwana. Vasati vauya kuWhatsApp kwangu, asi ndakumbira vanhu vari kuDurban kuti vauye kuWhatsApp kwangu then vazouya kwauri. Tolakele andiri kuDurban anti. Tolakele come to my WhatsApp. Tolakele uya kuWhatsApp. Cheri ari mu comment section imomo. Cheri vanhu vari kuda ma details ako. Cheri give people your details. Cheri give people your details. Cheri isama details ako. So far nzodzi yangu cousin yangu akaenda kunogadzira motikari usamwe, but anonza kuuya na 1-2 days manguva 1 day, but kazhinji anenge ari pano. Saka so far aenda nasamwe, saka mwana dzoka vangwana handizivi. Saka ndizoita ndizongobuda asipo kufuna kumutsanangurira situation. Anoziva ake ndiri mamapiritsi. No problem. Azvinetse anofanira kuti azive chokwadi. Saka ndodo munhu amukuti kwanzi itsotsi kuti vanhu vanosvika kumangwana kana vakatoona hanzvadzi yacho vanogona kutongoiona hanzvadzi yacho. Hanti maona votaura naye vanhu moti toti kwai munhu ayatoya pa imika right. Saka iwewe kola chitaura nehanzvadzi yako then tichimirira tiketi. Ndiri kuda kuti panotenga tiketi anotenga remusi 1 ipapo ndopona tireke intanya nambo ndozokudza kuseri. All right. Kana adzoka all right, no problem. Andingobuda zvozvo ngoti kubuda nge ndizvozvo semunhu angakakuchengeta ndizvozvo semunhu akakuchengeta all right, no problem. No problem. Saka iwe wotaura nabhudhi wako then uzondiudza then musikana wetiketi obva tenga tiketi rake handika tobva taudza futi vakoma kuJoburg kuti munhu akudi munhu akuuya vokumirira vokutakura. Handika tichingotaura nemiwo muri kuJoburg koko handika tichizviona kuti zviri sei handiti hanzi mari food for the lady who will be looking after her Mrs. Jones. Mrs. Jones haisi nyaya, unondibata kuseri zvatoita ka ukandibata kuseri Miss Jones ndokupa ndine namba dzavo, we can give number andika kuJoburg akunetse, or we can send vanhu amene whoever watinotuma kuti atenge gosari racho aendese. Hapana chakaipa Miss Jones, hapana chakaipa andika Joburg ine vanhu variko vakati one day antimaona, or you can just give them the money kuti vatenge food yavo yavanenge vachidya nayo ikoko. Hapana chakashata.
Thank you very much. Ifungwa yakanaka chaizvo yawaita iwe, ifungwa yakanaka chaizvo. Fungwa yakanaka. So Fatima, thank you very much. Tutaura mangwana take heart handitika it's a phase zvinodarika. Handiti Mwari panovharwa madoors, Mwari vanovhura umamo. South African number tise e-wallet South African number. Batai ningirikiri, batai Queen ndiye South African number. Thank you Fatima, tutaura mangwana anti. Maita basa mara zvakanaka maita yenyu. Sorry yenyu ndakutora nguva yakareba nenyaya story yangu. Maifana unge mawatawo. Maita basa mara ukomborere. Thank you so much. All right, sharp. Right. Ari piko Queen ndambomona mu comment section Queen ndiye ane SSA wati number. Batai Queen ndiye ane as Miss Jones people to go to. Oh, okay, no problem. Ish. Fungwa dzangu zamezva dzatongoita dzadhanganyika singatoiti. All right. Queen batika mu comment section kana Queen Cronje batika mu comment section. Tando ina ndikwanisa kucontact hai because andizive manamba enyu Tando. Iwe ndio unotoya ku WhatsApp kwangu wondifonera message kuti Simeli indotora nandowana namba dzako ipapo. Ukati contact me sure ndo contact pa namba dzipi. Ina ndisivi namba dzako. Unoya ku WhatsApp kwangu Simeli kana asvika kuJoburg mutipewo namba dzangu idzi munhu agondibata indotonyora pasi. Panosvika kuJoburg ndokupa iwo namba. Ko Queen wacho aindepi zvi? Zvinhu zvacho. Kendi mtsvage. Queen Cronje. Uyo aripo wani ari online. Ari online one. Na Queen muri kutsvaka ku live uko muripiko? Ore sharp. Vari kuya tovafonera, vari kuya vanenge vanga vambobva pa live, vari kudzoka. Ndiyo iyo yavapiwa naShumpress umwe admin iye Shumpress ndi admin. Iye yavanzi Shumpress iye ndi admin futi. Anomaona batai Shumpress iye ndiye umwe admin weSA iye. Ndiye umwe admin futi weSA iye Shumpress iye. Batai uyo tapiwa nashe uyo ndiye wekuZimbabwe. Wanga achibvunza kuti Zimbabwe. Tapiwa nashe Manyonda uyo ndiye wekuZimbabwe uko. Ndiye wekuZimbabwe. Ndiyo munobata vanhu vari kuZimbabwe vanoda kubatsirawo e-wallet kana kuti chiyamheno zvekuZimbabwe EcoCash. Mobata tapiwawo ndiyo wekuZimbabwe iyoyo. Antimaona ndiyo wekuZimbabwe. PakuSouth Africa kuna Shumpress iyeyu, Shumpress uyu. Koti Queen uyo. Koti wechitiri ndiani? Wechitiri gara ndiani? Utapiwa nyase Manyonda uyo ndiyo wekuZimbabwe uyo. Ndiyo wamunobatawo. Umwe chitiri hanchazivi kuti admin wechitiri ndiani. But Shumpress iye futi uyu ndi admin weSA. Ndiye wamunogona kubata veSA. Then veUK uko. Akangogona laundry racho akwana nzvimbo guys. Anotenga ma-second hand mamachine ekuti at least awane kutanga. Utangira ipapo. UK yagara inobata ningirikiri. Inobata ku UK yagara inobata ona treasurer wacho ndiye Cheripoki. Anonzi Cheripoki Love ndiye treasurer wacho. Uyo arikunyora arikushandisa account yakanzi Simeli Diaries ndiye Cheri wacho. And arikunyora ne account yakanzi Simeli Diaries in comment section ndiye Cheri wacho. Iya Queen ichi ya pinwa I correct number. Hansi Simeli Diaries yaveni mabranch mangani. Tine two chete. Tine vekudiaspora vakabatana vose. Vekudiaspora chero kunyika ipi neipi vakabatana ikoko. Isiwo SA tikabatana kuno kuAfrica o South Africa. Tine 3 neZimbabwe. Zimbabwe inozvimirirawo iri Zimbabwe koko because kune mabondi. Then SA yakamirawo yakabatana nana Mozambique, nana Botswana, nana dzimwe nyika. Andiona. Saka tine 3 mabranches, tine Zimbabwe, South Africa neUK. UK asi inobata nyika dzose dziri kuma first world countries uko.
handimanzwisisa. Guys, I think ndizvozvo nekwane mubvunzowo munogona kuzobata cheripoki wacho kuseri kana andiselina anditika Hamilton asandambovaona umuti vaenda kupi kana andiselina anditika ini guys mochimbondisorozoro bagibva iwe ini vede mochimbondizorodza kuya muchindibvunza kuseri kuimbondizorodza musoro wangu uningoti indikangochema musoro wangu otodhanganyika mai mwana musoro wangu otodhanganyika ndikangochema imbondizorodzai kana muchida kunobvunza indai kuna Cheri kana kuna andiselina munobvunza ikoko anditika kana kuna Miss Jones uko ndai kuna makadzi Miss Jones mivingirei munomubvunza anogona kutokubatsirai kutokunaretera because ndisisi vangu ivava andika she can help you koko kusei imbomire kuuya kwandisimeliko paya kwazoigudi ndofunga information iseri pano kana kudzokorodza live mowisisa andika kana kudzokorodza live ina angutokozoda vaya kuti kudawo nhamba yani yakola vanhu vechikadzi vari kuda kumubatawo vachisimbatidza nevedebheni ndakumbira vaya travel in night Chennai nevedebheni ndakumbira vaya kuti vauye kuseri ndovega vandingangoti ngavauye tionane titaurirane kuti vainde kunozvisitira kola handimaona nevari kuda nhamba yake vanhu vechikadzi vaya asi the rest imbomirai guys chimboendaiwo kuna Cheri naandiselina imbondirega ndimbofugwa nemhepo kana ndikatochema musoro wangu amaona ndapana ndongodai ndandongodhanganyika musoro apa ndisingazazi kuti ndodii musoro wangu unenge watodhanganyika kudhara antimashona saka guys morara bo anditika tobatsana mangwana kune live mangwana mugare muchiziva izvozvo kune live zvakare mangwana iriko live mangwana saka guys bless you mwari kuite zvakanaka musakangana kuna matrokola yeyu guys at least I want a peace of mind kana paine counselor andika counselor ari free kana paine a professional counselor ari free macounselors edu atinawo ose sofanga nevanhu vari kudhila nawo but kana aripo a professional counselor ari free please get hold of me masessions munoita pafoni mukoma John Kariwa I love you so much my brother you're always the pillar chaichayo yediaries thank you very much we love you so much andika saka guys batai Miss Jones uyo kana Cheri kana andiselina ini mombo ndipo break bichana anditika so guys morara bo tobatsana mangwana bless you.